kuja Russian. Russian knows which. I'm just with them more of them. Guys, tadzoka magetsi abva kuti shapu. Zvoshamisa magetsi kuenda kuno. Magetsi atienderisi. Ndotoshamisika. Magetsi adzima. Magetsi aenda guys, magetsi adzima. Magetsi adzima. Magetsi adzima guys. Let's talk about network. So Wi-Fi here disappear. And to just a data rem phone. You do shandisa data rem phone. Don't to shandisa data rem phone. Magona magetsi kuno kwa endi guys. Hato mbuti ntushamsika. Hato mbuti enderi magetsi. Hanzi dekwiri ya. Leo aisi dekwiri. Kana. Let's don't body kana dekwiri. Protein shaky. Protein shaky. Thank you, Patricia. Thank you. And the show the Chiba Gates. Kochiri kutatoe ku Zimbabwe. Ngati kurudze kudedza vamwe guys tisvike panhingiri. Ndakushasa data kurumidza guys, ndakushasa data. Saka ndoda kuti titi wangu tipedze kuzira data iri. Caller tumira edit one. Send your request caller. Ndakuto edda caller because apana tichitora pane phone njingo read data re phone 1. Ndongoisa data pa phone 1. Mafoni hana data. Hanzi swaga kawanikwa swaga kwanza aliko kuiti bank. Pane munhu akandibata kati vanotovevo sena swaga kuiti bank kwaya uriko bank swaga kuiti bank kwaya uriko kwaitenga ibhati ndinacho choramba kushanda icho ndinacho ini ndechakira ndotora chinhu cheche cheningikiri che wifi watoroti cheche ina ndutadza kushandisa kati ndutadza kuchiconnecta here handioni chitori chiche chinochi udai kwai chinochi chewaiti chebhatiri cho ndinacho ini handisogona kuchishandisa ini cheicho chinofanira kuita inonzi kuramba wifi iri on for 8 hours icho chiri pamulinga apa paolunita chewaiti chiripo chagadzikwa so chewaiti chiripakona chinoita kagreen chache kwainhaileni mazani magetsi kwedu kuzimbabwe ariko tiri bho zvenyu ai ndo aritotaura nezvavo magetsi pano izvozvi chonzi chiko chekisera meno chonzi kudiko chiya meno chonzi chiko chisplita choikudiko ameno hamwe chonzi kudi nenacho chinhu ichocho chokuti chofanwa kubata bhatiri kusvikira 8 hours but achindiuchadza kushandisa ini handizivi kuti chichoshanda sei haikona pa toko harisi power bank chinhu chakadai so mira chiuye chinhu chakadai so chakakonectwa pane chinhu chakadai chewhite so chokuti magetsi akainda chinofanira kuramba chifidha nikiri network uko kuwifi kuti irambe chishanda andika for at least 8 hours ka 6 hours era men ndochikuramba kudi nani kusugona unyatso chiconnecta ini amen ndilo pamwe chakafa amen chinhu icho chichirimo inverter yes thank you melody chinonzi inverter chocho hakuno kumagetsi chiruta ameno iruta inverter ameno chinonzi kudi mama diaries muri sei anomaona right ngatidzokere kunyaya yedu kola isai nikikiri sendai request kola sendai request chiruta man ichi muti muchi amen ichi kuti chakafa ichi chinhu ichi ichi chinhu ichi guys ichi
chigwe icho chichi icho chichi asi ndandigogona kushandisa nditsvaka chachikonekta kana ari panda ndikonektera pandudze auya kureti chinhu ichi Zim crimes, how are you? Right, it says send request my sister, send a request. But she can't go what it's all my life, Lily and the boss of it. I didn't go and connect to the net who connect. Connect what you're going to the net. Right, guys, it's a call. I send a request. Caller, it's all right putting your right in Japan. The Kakumi right, caller. It's all right putting Japan. Tara kuti ndiri pano. Tara kuti ndiri pano ndibvenda kuedai. Kwa UPS ndochiko ndichizivi ni UPS ndochi tambo munadzo here iruta. Handichongoda charger. Hachiri tambo charger ichi. Pada tambo yakada guys pada tambo yakada siya. Habari tambo charger apa. Handizivi. Handisi. Kola sendai itaura kuti ndauya edge. Kwa chinonzi chi kwa iruta. Send a request kola ingoti ndauya. Mainunudza able say. Kwa chima ke andi kuzvigona zvekubayirira ndopane netsi. Gamuchira indiwe here aiwa usiriwe gamuchira isali aiwa usiriwe. Usiriwe. Oh, Gary Bowen Nancy, I just paid my ball ticket and can't wait to see you this summer. Tichana ngiwaskana. Tichana ngwewe. Kana moya muyene magogomo vamesa patenisi pasaidi kana mastombi pasaidi because tichakuchuka. Tichatamba. Tichana kigwa tichatfara musosho tichatamba kwete zvokutamba zviya. Tambo tikone andichigoni ndichatsvagana noita zvokukoneta zvinhu zvacho nezvizvi. Kafanire kwa makatenga ndakacheka cash ino kunonzi uchi ku incredible connections. Incredible connections. Ndishano chitsvaga. Kwai ndinacho ndachitadza. Chiri kuramba uchakwa Eva ka. Saka chinge problem chunichi. Chuni ndo problem ichi. Eva atanacho chiri kutadza kuna kushanda. Icho chindicho chi problem chunichi. Icho chichi ndo chi problem. Chunichi ndo problem ichi. Kola isa tumira iningirikiri kola. Tumira I request kola. Tumira I request tatumira magini. Iwa ndu I data ropera kola. Data rinopera. Meno utichi. Patience mashanda murise yakomo. Anza na Grace mukucha can't wait to see you kubo. Can't wait to Grace inga makawanda ende makawanda. Yuwi. Pa UK yapa makawanda. Makazara. Yawa tichakona ite tiri kumza for March. Mza for June. 6 June. For June amen. Kola ndisirewo kani kikiri kola ndokumbira mise ndiri pano isa I request ndiri pano wedwe. Kandi ndokupa manongere ko ndipe munhu pamene anonita mahara. Guys, maini sendai ningikiri kai father diaries father diaries rambota zvenguva nechinhu cho chivanotozvi seke mazivano kwavatoshandira avanombochini chitakacho chitenga manje chinombo vanombotochiziva kuti chiripo ndifungira mbozati kune chinhu chakadai because magetsi kuno kwanga asingaindi so chinhu chinangochitenga ndikachibayira pane chimwe chinhu ndingangosiya chiripo hapana angachitobvunza vanazvo kuti chipi chinhu ichi because magetsi haaendi kunoko pakaindozva load shedding paya ndipo ndangochitengawo ndikangochisa ndona zvichimaketwa ndikangochikandapo but anga asingaendi magetsi saka pano ndakamboda kuti chikone ndichizodii hatinamboita shungu nazvo plus ndichatozoti kana vazodzoka notovaudza kuti kwavanenge kushandira kwacho mazano kola huyai kakola kola huyai kwaina musangonyanyuka vidukewe haiwa ndikuya kuzoshanya ndikuya kuzoshanya ndinani kosekewekini handina kosekeweki hii arikusenda mese hanzi network iri kumurambira toita sei guys totongomira arikusenda message hanzi network iri kuramba totongomira guys network hanzi iri kumurambira totomirira magetsi adzoka rizodzoka nenyaya yemagetsi adzoka kwanzi uze nomupfushwa phela SIS MELLY wewena mina ngizove ngiya UK mina
ufuna ukuthi ngitatane namahlamvu nemifushwa ngize nemifushwa ele la eZimbabwe ngigibele i-aeroplane ngemifushwa unganjwayeli wena nobe ufuna ukuthi ngingene e-aeroplane ngemifushwa hayi yakuyenzeki lo hayi mfushwa wumfushwa bazombuza bathi yini lokhu okuminyama yini niyadla lezi zinto munodlashunjwa kada izwe black zvizvo ndibvunza kunoti kuti mfushwa kana taura zvimwe sha mfushwa bodo mfushwa kana aiwa muzenda chitipfefa paendepo kwaina vafather diaries vatove neaddiction yespray inogara mangu bata spray mukakwana chinja kuti femu chispray kwai atove addiction nai chingave chikwadi izvozvo hanzi call direct andina foni andiri kuitisa live milka ndo ine data chete saka ndovafonera nelive nemafoni acho haana kana mari ndovafonera live vataure nyaya iyi saka nachiti nditandati ndovaedha palive ino ivouya zvino kuvaedha kwacho vari kuti network saka totomirira kuti vadzoke but umfusha ungaonikeza voshumburesi vangautwala vanashumburesi vangautakura umfusha mina ngeke mina ngeke maita wamufushwa no ways beta mundiudza kuti huyai nemacascades huyai nemaselviti aizvo ningatobata haikona mufushwa mufushwa kani kwezvi zvamunoda kuZimbabwe izvo zvikunyika kwenu ndoti kudi kwanzi ndigire wezviyo unowanikwepi unorema uya unowanikwepi unongepi upfu wezviyo wekuno here hwemavele ndiwo wekuno hwemavele guys zvimwe chikafu chekunja kwedu chonyadzisa guys hatiri kunyeperana guys seyo mfushwa yoyo kana kuenda nemadora kuvarungu kuEngland guys kuti toni wobudisa chidora cheche chakakonzi what is this unoti kudi guys it's a dora unoti kudi it's a qimbi it's a dora what are you going to use this thing for this is for juju what no we eat it apa vanenge vachimbochona chifamba chide guys zvimwe zvokunja kweda hazviti kukurisa ndege guys zvimwe hazviti kukwidza ndege zvichiinda kunzoko aiwa zvimwe hazviti biltong yes ari kufona but manje handikwanisa kudaira because the phone ndio one ari kufona network yaramba hanzi upfu wezviyo chionisa ari kutane upfu wezviyo tengai kuna chioniso hanzi ndine upfu wezviyo uyu ari kutengai kuna chioniso mira ndiningiri ndikutipinire taurai nemunhu ari kuti anotengesa upfu wezviyo ana upfu wezviyo tengai kwai kunyadzisa kunani kune varongoni vachikubvunza paairport vanongoni vakakambira paairport vachikubvunza vachitoti what is this andivana vada kuzati wavatakura chi what is this and you say it's a dora it's a fandan it's a fandan guys azvizoiti but it's a popani waves zviri healthy guys zvitozviziva asi kuti tiwo kutakurana nazvo pakaipa kwadzi kunyadzisa kuna nasisibeli vanhu vachi vari kuno kuzimu zvini izvozvo zvosokudii wati kudii anazoonazopatsakuchishi kunanzi you eat worms guys hazvizoiti guys vatandazviona kuhotera ikoko handifungi kuti zviriko izvi hazviti no handisiri ndadaro ndozvandangotaura ndekuchipazita kuti chinonzi chifanda ndamboti ndozvaandozvizivire pini ndangotaurawo ndangoona mukadzi wake ndiyakatiudza paya mukadzi wake ndiyakatiudza paya zvandangotaurawo kwandoda kemfa kirima aiwa kemfa ndokuvigira uyu kemfa ndokuvigira undifungisa
kwaina nokusi kwaina na father is nokusi and mandwa aiona atizvizivi izvozvo yo wegani iwe uchatitukisa iwe unotiromesa imutaura kuti zvanhu makazvionepi lena chibhikuri sei nditaura kuti zvanhu makazvionepi ini nditaura zvakauza zvakatogwa nemukadzi wake nagampaya koizvi zvimwe zvananokuzi ndikuzvionepi guys ameneni taurai mogai handisina kudaro ini ndakauya nematemba apano the english word ndikati I'm carrying small fish pacustoms ndiregei anchovies yakatadza kubuda ndochiko anchovies uyo akanga takura matemba madikidikaya kai what is this mukumwa kwakati small fish what small fish vari vanodziziva small fish guys vanoziva wobva wabusa what is this a fish does it see does it eat is this where is the stomach vanengoda kuti afani neweka aikana hai panonetsa yes messi kaiti chizongoti kana magesi auya tokonzinya nelife because nyaya inoda inangu nyaya ndoiziva asi nyaya inakidzi muchidzwa neni nyaya inakidza muchidzwa nemuridzi wayo inodaudziwawo ndoiziva hangu nyaya asi zvinoda kuti muridzi wayo achikutaurirai ega nyaya yake anomaona saka nhasi chinganiko chitatu onje ndataropera zvomu ndataropera ngatiitei chitatu ngatiitei 30 minutes chitatu chanhasi ngatiitei 30 minutes kwai soga ari kuwitbank hanzi ari kuwitbank saka ndakatumigwa message uchawa kuchikwai vari kupfurira pasi kune rimwe mukombezation kuti kwai ari kupfurira pasi nderitorimo mukombezation compensation right ndakatakura manuks nemafanda ini hazviiti asikana iwai tiite chitatu chanhasi 30 minutes chete tobva tana tizodzoka kana magetsi adzoka because nyaya inofanira kuti itaugwe nezvayo right saka no under 18 guys admin varipo here vanondichinjira caption kumusoroko admin ndichinjirewo caption kumusoro mongoti kana chitatu chepa diaries chibvisai ningikiri hi Sabina Natalie how are you bisai caption iripo yeah ndichinjirei caption what nyaya is it zivas no chinjai caption guys panisogara tositikiti chiko chokuitika papenyu wake guys aita sei what's wrong naswaga aita sei what's going on naye namba ndiyo izve hatinasi hatifoni nokuti magetsi hakuna saka namba hadzina madhata hadzina wifi iyi dhata ranoshandisai ndofoni 1 yesi vongai zvevanjanja uri sei saka zvokufona nhasi hapana ndosaka isikazvinakidzi live inodawo vanhu vachi neichita zvokukuedha yapa alright nokuti maedhi button aripo no under 18 handika no under 18 guys vadiki chibva ipano kwanzi Felicitas dovi rakazara kuno rakazara murasemberg Felicitas dovi rekumusha kwai dhizovi ropedza mipo zisingaiti chinzwai munzwe guys handika takuita pachikamu chedu chanhasi chitatu chanhasi handika no under 18 kana uchiziva kuti uri musikana ibva pano please kana uchiziva kuti uri virgin ibva pano handika kana uchiziva kuti aina ndidikana kuiwa ichiti nzirr ikangoti nzirr ndoita kurumiwa chaiko nhunzi kuita kurumiwa kudai kana mune chinhu chinotengwa munomba maspray nhunzi handidi ende spray iyi kanotenga hangu odorless but inotombondi affecta masinus angu ndoinoita kuti munguva ndichombobloka but handina choice because handidi kwachoti nzirr muzasi mangu right chiterai muwe guys kuyamusa spray is going to be so many flies iko kwakuna ndotenga ikoko hotspot smelly musenze seimwe rinopera dhata nokurumidza rokurumidza maita adini dhata rinopera iwa tondoedha vanhu ipapapa ndoedha vanhu iwai muri kuwa noise muti kwandisekerera noise kendipedze kurumidza kufa right chizwai guys taitaura museya tikati tina uyushu handiti tina ushu amenoti uyu ndiani ushu ndewekupi ushu munoti ndewokunyika ipi ushu kuzimbabwe ikoko tongoti koita ushu tave netua handiti
Koita ushu. Tavene 3 apa. Ndiyo. Mochari ndina kunge ndakazvironga mani. Ndinova kumuwana. Mwacho ndinofa kumuwana. Right. Poita mwane kuko. Pane umupesera pakunikira. Poita ushu. Poita ushu. Handiti poita ushu. Amene ndongowawo vanhu vachitaura iye angu handizivi. Kwanzi kuzvikuvadza nesipiriti good for you really. But inonzi sechitano isinge kutoiona iyo kuti chifuruyo. Iyo iri kutoita noisi apa. Ndisingadi kwanoisi iyoyi. Koita ushu. Handiti. Saka tina uyu ina handizivi handizoziviwo guys kuti tachibetserana. Ndakangonzwawo kuti ushu. Handitika uyu. Kwai ndio vanenge vakaita zvekuna Nigeria kudii indangowawo amene vanachitaura kuti ndio vana Nigeria chichi Congo amene papapa animaona koita uchu amene kuti ava ndevepi ava chitamchindudza guys uyu ndewekupi uyu ndewepi uyu ndiani uyu ndewepi uyu guys uyu ndewepi uyu Nigeria Ghana uyu ndewepi uyu ushu uyu ndewepi uyu uyu ndewepi uyu guys nyika ipi kwa levels uyu nyika ndewepi uyu yes no number 1 West Africa saka ndiyo West Africa yaniti iyi number 2 ndeyekupi Limpopo Venda number 2 nazi kwanzi number 2 ili Limpopo Venda anditika number 3 Zimu number 3 Zimu Zimu asiwo pose apa kwanzi Denmark right kwai apa Denmark na Rosemary saka apa kunyika dzese vanenge variko kuZimbabwe vakawanda afa variko kuZimbabwe vari muwaziva ndivana efa vana chichi eni ipapapa varipo vana chimweni vari papi apa right i4 kaidzi dzakasiyana idzi i4 idzi dzakasiyana right takupinda mune dzemubedroom anditika takupinda mune dzemubedroom guys ndoda kumbotaura nhasi ndini maitanaka andika vaya vanosidzisa vaya ndini maitanaka nhasi guys kana mchiita mastaira emubedroom unogarira uyu here wekuEast Africa unogara pamusoro apa iyi muzati yanetsa kakwaya women on top iyi women on top yanetsa guys mukufamba uko unochikwa women on top women unogarira here apa kana unofa unorutsa uko unogarira apa unogarira here apa guys unogarira apa gatite tichitaura guys unogarira here apa right ichaima age ndikuede mutiudzewo unogarira here apa pamusoro apa kana kuti iyo uchida munhu ari kuida ta women on top andika asane munhu ushu wekuEast Africa anoita sei pa women on top apa nekuti akagarira unofa apa saka oita sei unogona kugarira apa pana fanti apa unogona kugarira apa pana fanti apa unogara apa murikuona apa pane difference apa unogara here apa unogara here apa Melissa Jones apa guys ndakutokata because munhu akundifonera paka munhu wamuri kumirira imimi guys ndeo mbinga inotora maCOS inorecruita vanhu vari kuenda kuUK pari munhu akundifonera padenga ndo mbinga iya inotora vanhu kuUK iya iri kufona ndofunga guri ratanga pari vada kutogwa panapa ari kundifonera pa ndozotena koli yake notika ngakukata live ka natokata live unogara sei shida unogarira sei Huyai mutudzi unogarira sei ndiye mutise vanhu vakaenda kuWest Africa vakawanda vemanigeria vechichi vakawanda guys asi havagonika vemudzidzisa nezvi vanogara sei apa
munogara sei? Because even mukada kuti muite zvemadhoki guys, so unokuvara guys, unotokuvara, so unokuvara kuzoti kugarira kudai. Saka unoita sei? Kwai zvishoma neshoma. Right, uyaisa request gatinzwe. Kune aisa request trainers deka eda tinzwe. Ili nyambuda dogine. Oh guys, unova guys, ukada hiki. Unova guys. Unova kwai gukode tawa IT. Touya ngokwe, touyako. Kaini mbo eda msikana we awe atibatse tunuti. Kwanza fesi yenyu pa women on top number 1 muri kuhla. Mayane sikana. Ka isa chaiti zvo anti ama celebrate. Achaiti zvo ndaro dzisemi vanhu. Right, hello. Yes, Mary. Masona sai. Togara seko simeri. Handioza kutovuza kana kugara sei iwe apa. Kwakadai kana kuti kwakadai kana kuti kuna fandi. Kwakamira kudai so. Kwako apa ndipapi wako apa ari papi? Wanga ari panenge kanudzika yako. Ai mabati kagubu. Kaka. Aka. Kaka. Wait, akakanoita unogara akakana basa akaunogara akaunogara kana basa anoshandera saka anoshandera kula anoshandera kula akashandisire saka zvifamba sei ndozvandikuchazamu zvinofamba sei kababa imi kwenyu ani mati kwakadai kwamuri kwenyu kwakadai kwenyu kune kwenyu mufadza wekwenyu kwakadai handichangosvika nozondokurenda nyaya yacho saka makuda iriaunabudza nyaya alright ngati pana baba vekwenyu ndinu vari pata apa vari papi? Vari apo kapo pekutanga pabhileka baba vekwenyu vari apa ega. Alright, chitidzisai muri apa kuti vanhu munogarira sei? Nekumusoro togara nekumusoro. Mune kumusoro kana matogara munoisa action makatogara musoro kwamugwadziri kola. Unorwadziwa. Tiudzei kuti munozvivakisa sei kumba kwenyu munogara modini nokuti mukagadzirwa kuzoite kudzeka. Pana zvitadza simera. Amugotadza sei ati munawe ima muna boyfriend? Ava ndiye murume. Alright, mune murume wanyatika. Saka murume wenyu ndini munoita sei? Munodii munongoitwa? Ndapera pawa chinikata yangu. Ndamakonoku maramba utizive chokwadi. Maramba. Hai maramba baba. Ndikari kudropa maramba shu. Ndikari kudropa maramba kola. Maramba. Right guys, tell me get it up. Get it shila. Tiwe shila iPhone. Sanduza kuti kudi. Andichika. Biaitiwe shila tu. Guys, I'm just declaring send that request. Right, see the Tanaka. Okay, it Tanaka things. Because guys, you try to figure out what Panofamba say. Munoja say, Mira Lanambo, a man would do whatever at a moment.
Kole vanozvirarira avo ndiMariam Santi. Ndime Mariam Santi. Alright. Tatenda chimuze zviri sei? Shina ndei? SIS MELLY murise. Mushe, right. Kwako kwakamira sei hapana inambani? Number 1. Ipapa kuZimbabwe. Ipapa apa SIS MELLY. Right, saka chichiudza vamwe kuti vanogarira sei apa number 1 apa. Kana chiita iyo mwana Ethiopia vanogarira sei? Vanogarika apa vanogarika SIS MELLY. Aungagarika ese, aungaise ese. Saka unosvitsa Unosvitsa hapo SIS MELLY ukagara ese hauzonyatsofambezve. Unofamba sei kana wagara ese? Saka unoteramira kudai. Aiwa uteramire SIS MELLY. Action ukaisa ese SIS MELLY unomuvha sei? Haumuvhezve. Haumuvhi. Saka unongoita action chete wangu chita pa. Unofana kuisawo hafu. Ndo maziwa action West Africa kwai halfway kuti ukwanise kuedha ku iye idzu ndi mupiano wanda edha mupiano shila mumapiano halfway antika tuwane kuita SIS MELLY halfway tuwane kuita action. Okay, ko kana ari iye dzenyu dzechimbuka dzamunofarira idzi anodi kana ari SIS MELLY munhu ungotangira ungoti pho wakaisa ese SIS MELLY. Munhu anofanira kutoziva beat by beat kusvika yasvika SIS MELLY yose. Saka munenge maudza here? Ukatoona siri kuzikana watongovaudza kuti tangirai apa muchienda apa. Saka pamunovaudza pavanozviwisisa here? Vanozviwisisa. Asi iwe mwana wangu wasina kumbosangana kana nevamwe vaingoita chibhubhubhu babhabhu koite pisi tiri kutaura. Number 1 yanetsa guys. Number 1 yanetsa. Alright. Wanyara mwana wangu wanyara kutaura. Wanyara hafu yechichi. Saka hafu somewhere panapa. Apa. Ndo pari kuti unongodai ubijana wodai. Unoona ugarira asi usagara kuti godhlo yose nokuti wagara kuti godhlo yose unobayiwa gwadziwa saka unosiya room for action pamusoro apa. Unoona unosiya room for action unogarira hafu kudai. Antika mapiano aya kutaura ma 2000 angachitaura ndianga chichidzidzisai mwana wakuru motodzidzisiwa nema 2000 aya ndo kudzidzisai because ma 2000 akaipa panyaya dzeexperiments vano experimenta ma 2000 can experiment guys va experimenta kwai saka yose hazviiti halfway through the line halfway through the way wogarira bijara wosiya room padenga apa. Unoona pane namba iyi kai ndo namba 1 yatati ndo yekumanigeria iyi handikakuko kunyika dziri kuogarira. Poita namba 2 ava dava ndiwe kwasabha namba 2 sabha magacha unoona akadai so. Koita namba 3 andisika minoti ava ndivapa pozoita chifandi ichi unoona chifandi ichi fandari saka mtukubudza kuti uri papi. Amen. Levels kuti apa angakwana atizi amen. Amen. Right. Isendai marequest tono marequest auya upo. Katimboita veko West Africa. Ava vakavantoveko. Ava ndoko vanotori vakarogwa ikoko rikatiwe. Vakarogwa ikoko ngaitinzwe. Right. Imi ndi makaorogwa ikoko kwati ko black uko haina tingarana. Ndi makawanikwa. Tell us your experience. Zvakamira sei? Okay, mokuziva wani SIS MELLY, so no need yekutaura nditi. Atichakubvitsira titi imi makatoenda kumakarohwapo. Tikamukutotipa first hand information. So nyaya dzadza dzinotaurwa kunzi kwakatakurwa ndezvechokwadi.
handiti saka nyaya dzizhinji dzinotangira pafoul play nokuti ukangoda ngochigarira from nowhere unoridza mhere zvokwadi because timu reya kusenga rakasenga saka zvakutoda munhu anoziva zvaanenge achiita plus bonde kutaurirana kunzwisisana hapana tunhu chinonzi chinogarirwa hafu sismeli kana kuti kwanzi mira ndise musoro hakuna zvakambodaro saka pakugarira paya munhu anorara nemusana handiti orara nemusana obvious chatova chipikiri chamira handiti then mematotamba kudhara kapapa mune makutozivana wobata nemaoko ako zvishoma nezvishomo shirese uchipinza neokusvika forgive me for my pinza ring ini ndoda kutaura tunhu sezvachira nditi saka unenge wakaita pakugara kunenge kune kumakumbo kunoku mbijana nditi chichipinda mbijana nembijana saka vari kumba vari kudzimba right now vari kuziva kuti muri panumber 1 apa itai muchiita mademonstration anenge kudzidziswa itai muchipractice muri kudzimba yako 1 by 1 garai paposition wati vanogara sei garirai guys vanogara papi handiri murume ndianenge akarara sismeli akatarisa mudenga saka iwe unoita kunge kakuchonjomara kakunge muna akatumba saka muchiita pachidii pachipinda then istaira mandewo iwe mukadzi haunyanyoshanda stereki because madhumba unokurumidza kurwadziwa mumabvo munhu anoshanda ndiye ari pasi uzvo handiti saka iye paanenge achisumukira egaangotonora chete yes uchiita wako shoma neshoma but munhu anoshanda stereki ndiye munhu akatsikirigwa uyo ari pasi saka iwe unoshanda accordingwo nespeed yaanenge ainayo kanawo zvakunyanya kukubhanganyukawo unoshandawo zvidaro ndo inenge makatarisana kumeso kumeso yekutanga ipakugarira koita kugarira number 2 yekuti anoramba futi akavata negotsi iwo wamufuratira handiti woita kutongwa akagara pafuratira yamunotaura imuromo magaro munhu anenge aenda kumuromo kumuka chaiko zvino hamuhosuri here kuola mukakanganisa mutambo wacho asi simeli kusura kunowanika kapachigame handimoiziva obva angoginowa kuita mukasina chavo kana mogona kutongoseka mese kana kutorohwa tikumagaro muchiseka muchiinde ikoko muchikontinue okay right unenge wakafuratira wakatarisa uko then wocha kuvhura iwewo makumbo obvious unoonawo tapa ndikavhura ndakadai so chinonyadzira sei chinonyadzopinda apa iwe unogonawo kushanda because naye anenge achibira sei anenge achikubatsira saka memuchishandawo zvinoita sei zvinoenderana nekoko handiti saka mirai timbobvisana vamberi inoda kundiza kuti varume vanoita kutyapa vanoita because munoshangana ngamese apa especially kana akunoshipedza manje uko apa ndokonoona chikapa chebenzi kuti gigigigigi natanga bakwa nemagetsi tsinga kubuda tsinga idzi dzinobuda kuita kunge munhu akurohwa nemagetsi unotombotya tikati munhu akufa here utombobvunza kuti muchiriko here unozi leave me alone munhu achida kuinda chete okay pane zvakambotagwa namai makadzi akamboya pano ndingi tianiko akambotwa kwai mukavavhura magaro vanofa iyo manje inenge yava missionary anti yekuvhurana magaro okay ndiko kuti ukwanise kumaira sei kumavhura but nanga handizvizivi because missionary yacho kashoma kunyatsoita mazva anomboverenga mabura ari musilingi maakashoma makuda yepamutopo iyoyo because inini munhu wanoita blackpit mafana kudari kufarira dzebonde kudai kwai well done Paul vanoda kunyepedzera kuti vana mai Maria Musande kai vasiri vana mai Maria Musande saka zvinhu ngazvingotaurwa sezvazviri sisimele maona asi
amene totongo wawo titovunza imindi makarogwa tongo wawo kuchika here Nigeria kwaive ku Nigeria mai mwana kwanzi munobayo kwameta kusukwa kusara machena kuti uzasi kuchidliwa SIS MELLY musadodiseke. Well, nyaya yekudya SIS MELLY andingambodi kunyepa, it all depends nemunhu wako kuti majairana sei. Maona. Varipo vamwe vanotodla zvekutopinda chaiko chako tanga achanochidhonza chibereko agoya nacho. Maona. So it all depends nemunhu kuti anenge anozvifarira here kana kuti haazvifarire. Because bonde kutaurirana munguva zvinhu hazvitauki. Unongona zvakutongera sei. Zvakutongoitika wega wotozvibvunza kuti akomfesi wangu izvi anotozvigonawo izvi anotozvizivawo here. Zvongoenderanawo zvakadaro. Maona. Zvafanana nomwe musikana aitondiudza kuti iye panguva yebonde haadi kuti munhu wake isire masperms mukati, anoda kuti aisirwe mukanwa. Maona. Ndiko kuti anzwe kuti rikini zvanyatsoita chaizvo. Saka vamwe vanoda kuitwa mukati, vamwe vanoda kuti mumukanwa chaimo muSouth African musikana wacho anotozvida mukanwa chaiko. Saka murume akasaitira mukanwa hanzi ndotomuta ngechamubaya nebanga kuti warara kupi. Achimedza? Anomedza. Anomedza. Saka ane utano here kumedza? SIS MELLY mozo vasikana vemune maxosa kuti vakamira bhose vakatovakwa muvakwiro chaivo mukamuona pamamurambira. Sai wakati wakatozvimbozvizama we. Because ane mudzisana. SIS MELLY tingazvame zimwe. Wow, usati iyo kumedza usati. Asi kuti vachibereko kuti vadzoke nacho wakambozama vanochitora. SIS MELLY, next question. Wakamukuta wambonochitora here akatora nacho tira kuwawo experience yacho wakahwa sei zvakafamba sei. SIS MELLY experience handeyekuti kana ukavhunzwa kuti mai vako vanonzi ani unoti handina mai ana baba ndakadonha kudenga. Maona. Nenguva kudonha wakadonha kudenga usina mai, wafambwa wasukurudzwa chena kuti mbu. Saka wakasukurudzwa waka? Kusukurudzwa chaiko. Saka mugere mai mwana kumba kwenyu kwai mugere. Saka moenda riniko kumusha kwacho makatomboenda? Ndakaenda kahwani chete, zvaingori zvekutongofunga kuti kutambawo ndisingazivi kuti tichazosvika patiri panapa. Mongozvoyo kutamba naoga kavachinzi vane mushonga unonyangarika. So it was 2007. Saka ndaida unoona zveshort experience yainotaurwa nevanhu ndeyekunyebere kana ndeyeshuwa. Tikangoenda tikangodzokawo hedu. Matogara 2007 kola. Tagara SIS MELLY wanotokura muziva wana. Saka pamakaenda kumusha kumukana kusina mukadzi. Kuzi kunonzi anosiya vakadzi kati mangota sister wife, co-sisters. Sasa ndakudze kuti relationship kutaurira nini pandakamuona anga ari single father. Neniwo ndanga ndiri single mother ndokutaurirana chokwadi kuti ndo pazviri. Saka ndobva ndabvumawo ende ndo chimwe chinhu chaita kuti chaindipusha kuda kunoona. Saka ndakatanga kupiwa nhamba dzana vamwene, vana budi, vana sisi, you see. So problem yokuna vamwene yaizouya pakuti titaurirane chirungu apa ndopaikanganisika. Chika ndazosuggesta kuti dai vamboendavo kuchikoro vanoitiswa ma-English lessons tikwanise kutaura. Because ndachero ndikaenda ikoko tonotaura sei because kuti titaurirane vanenge vachoda manodi anotranslate. So nekufamba kwenguvawo tanga takuziva kuti okay apa tinozvimisa takadai. But variko havo vasikana vanopinda murelationship vachiziva kuti munhu ane munhu wake kumba. But andimovaziva vanenge vachingoti leave that one, inogo come this side, you see, you are for here. Varipo vanotozviziva kuti kumusha kune munhu. Inini ndiriwe kunoka. And mostly maSouth Africans vanotaura kuti inini I won't travel, angeke ngihambe ngiye eNigeria ngizohlala la.
but variko vakawanda like most of my friends vanhu vakaenda vakadzoka vari kutovaka nekutovaka. So you find kuti zvinongoenderana nawo nemunhu kuti anenge achidawo zvakangofanana nevasikana vekumusha. You find kuti munhu ane mukadzi kuzimu but muno muSouth Africa munhu anenge achiti takarambana tiri paseparation one day wozongonzwa foni yako kuti we hure siya murume wangu wakamboti hauna mukadzi kuZimbabwe. So nyaya yevarume kunyepa kuti ndine mukadzi handinayi is both ways, haisi kuWest Africa yoga iri kukwesi. Saka wako muipo here murume? Wangu anobva kuDelta, so it's Delta Abo. Delta State. Yebo. Savanotaura chirudziro. Vanotaura inonzi Abo language. It's more like Chishona neChindau kusiyana kwayakaita neIbo language. So muIbo akataura anokwanisa kuita sei kumunzwa. Avo vari kuti murume haunako munin'ina bvunzai SIS MELLY. SIS MELLY vanonyatsozivisisa chaiko. Aiwa, hanzi murume wako haana munin'ina here kola? Ane brother but brother yacho ndo yakasiya mukadzi kuNaija uko inotongopengerekawo. Unoswera wapengeswa havana musoro nekunotogwa chibereko. SIS MELLY pabonda vanhu vanosiyana imiko kana ende banguru vacho futi vapfupi mona saka vapfupa vandovane kuyakuya chegreen ko zvabanguru hazvizire pina igaizi mukuiona senyaya iwo wakambotesta banguru imi. Banguru SIS MELLY nini ndichikura mukomana ndemuziva nekureba kwebhusu neheight yake mona saka vanhu vakareba obviously vagara murugo munoshandwa. Vafupi avawo zvinoenderana pakati nepakati mona saka obviously kumakitchen patuko hatotoiziva zvese. Plus ndotombo vachagira vasikana vekumusha futi mona. Alright. Asi tichivaudze edu chokwati kuti ndezvekutamba munhu ane munhu wake wotonzwa munhu achitotaura zvina basa. Alright, anakigaba kuna bamnina banguru. Ngawe yatore kana ari muJoburg ngawe. Vanoshandei bangura? Unogona kuti panamba zvosvamo usati makadiko banguru. Doshande. Okay, sezvo muzwa tiri kubusiness remota SIS MELLY saka takauya kuti kanovajoinisa kumota Mira kadaro vari
Right. So for like a map with most we are not going to I know I think that yeah. Kazoka kwesa Africa mukwera. Tiripane smell but nanchida kuti hangu chero pane vane zvipfupi havo zvidhindika but vanogona kuzvishandisa nhengo yemunhu kugona kuishandisa whether yakareba yakadhindipara yakaita dori varume kana vakadzidza kunyatsobata mukadzi zvakanaka chinhu chisati chapinda vakaZimbabwe ava vanongoti chobonyo kuti ambe vari kutamba wrestling mai mwana. aiwa ngavarege kudaro nokuti isusu vasikadzi chatinoda kukiswa kubatwa kuyamwiwa mazamu all those things toto munhu aine kadora hauzombofiwa zviona because unoziva kuti ndinenge ndanakirwa kudhara saka varume vekuzimu vakasiya nyaya iyoyo nevamwe varume vese general ngavambodzidza kutamba nevakadzi vasati vapinda mboni vanoziva Smelly varume vanonyepera tanga vasingazivi kuti chii chinoitwa pakutamba nemukadzi usati wanyudza John. Vanotonyatsoziva chaizvo. Pamwe vakasiyana kainza kuti ndasingavaudzei kuti toda kutwa sozo. Kana ndiri sene hangu nyinzi Smelly ndoda munhu anogona kukisa. Handidi munhu anoita chibhubhubhu neririmi mumukanwa. Ndoda munhu anoyatsokisa zvakanaka. Kisi ngainyatsofambirana zvakanaka. Kudyana ririmi malips aya kwedo munhu anenge aringoita wrestling puru nemunotombozvitike munhu indokisi yacho here kwedo munhu anotango aramba akanamatira ipapabva asingafemi tango ucharuma munhu ndoukisa here dzidzenisanai kukisa mabasa okuvarume ukaiwa varume kuda kupinza muromo wose mukati kupinza ruromo munhu achibuda nemasirirumu ndisati ndatomboenda kuSouth Africa ndaivavo kweduko kusandarwadziswa nevekumusoko ndaimboriko chisimedu munhu kuti kisi munhu anoita kuchururuka masiriruko zvikuzo ndokisi yacho here akaita kukubatirira kuti mbagu ndokuita seikoko ndokukiswa here ikoko kuti unotadzakana kufema chaiko vanhurume ngavasadaro ndemazimba nepachidaro kana chikuta vazvizive kana vauda kutuka vakadzima kumisitevozidai bhaya apa imwe kudonhedza marute muchikiza Papa wangu inini was an open person vaigaroti kana tichiona vanoshanda Barbara vaibva vati uri kuona kisi yemurungu isina noise izvezvi zvidaitanga tichiona drama remashona iringoti kisi haifangukira noise but nekuti tave tiri vana tasingazivi kuti kombaba vari kuti kisi haifangukira noise varumva kana munhu adhakwa nevana vako you can just talk anything saka tazokura manje nasisi vangu welaka but mudhara paya irevesa kuti kisa haifangukira noise kiswa nemunhu wekuzimu noise handivashora hangu ndakambodanana navo ndozvavanotoita munhu anenge achiita noise yekudii achikukisa munhu ikoko munatira noise achiti kukisa munhu kwanzita noise yeko kwanzikisa munhu kwete kuita noise hey noise kuita kutangwa chatsenga ruri gomunhu kwanzi ex wako aigwa pesi yese kuzadzwa matembesise kuno kuchida kunamira kudai ukadai wonamira matengu kumeso masiriri wayo munhu achiti kwanzi ndinoda kukukisa uchaona koya ndokupa kitsi apa inenge ichinzi kitsi imi apo masiriri mai mwana kana akatokwesha muromo ari nani hakeka nokuti vazhinji vacho vekuzimbabwe vakwesha muromo kao kunanyira kusocial media kumakuwa vanokwesha kusakwesha muromo
Wati hapa inenge yakaita kununa nemavhudzi mavhudzi aita red aya. Hapa dzokoro dzako. Yeah, kwete ukapinda mukombi cheko cheko ukapinda mukombi yari unoona chituka ini. Ungamakwapa. Ungama munenge makazara vhudzi umu. Roloni iya yose pamusoro pevhudzi iroro kuchipisa kudai. Pamusoro pevhudzi iroro roloni iya. Hanimona zvachisangana manje mvura yesweti yainobuda muvhudzi yaya plus roloni so zvaita zvokuita mweya wayo odho wayo imi iro bvudzi racho rinobva rachinja kala moza rinobva rachinja kala so kwadaro obva wati sokisi ramabhlanko vekuzimbo SISmeli unobva watoti chero kunonzi kuikwa moga rotaura kwakunoendwa pamawikendi konzi kupi kana uchivhizitira mukomana mhani vanhu vanokuti kumastay out kumastay in kunozivo kumaslip in ya kumaslip in koko bhutsu so unotozvibvunzwa naimi baba sokisiri ava baba vakafenda shuwa pakati pevanhu chichi chaitika vamwe manozimbabwe masokisi akachipa mupepo chinjai masokisi wachai bhutsu gerai choya gerai muhapwa kweshai mazino mungati kwanzi henyu ndinodikitira stereki baby ndosaka ndakadai if you shoot unodikitira stereki chorai lemoni sezvariri wapedza kugeza paipa pasina vhudzi wakashepa chero vasikana ndakutotaurira varipo vasikana vanosweta stereki isa lemoni muhapwa wombovhura maoko mbijana wozopfeka lemoni rinoita kuti kusweta kwese kwaigwa kuite kushoma saka pakugeza ipapa asiwo iwe ikachimbopawo vana bhutsu rekuzimbabwe sando dzavo pakupfekawo hembhutsu vanopfekawo correct size vekwenyuwo kuvest africa ava sigumbo rera maimwana apa havapfeki bhutsu chidonopa chine chipachi chitika pasi gumbo rera bhutsu rakatisvika muhafu wechete small size yemasandousi wayo yemaslippers iripo type inotozvida manje variko vasingatogezio zveshuwa vanopfeka izvozvo SISmeli the rest vacho kutopfeka kunotovanetsa vazhinji vacho vamwe vakakurirawo kumusvanopfeka mazisensandousi aya asi vanoita kugovekwa aiwa anti kunopisa sterekuwo saka nenyaya yekupisa excuse me vazhinji vachoni kupfeka vazoona weather yekunoku mostly muno musama ndosaka mutoona charo musama munhu anenge akapfeka masokisi oti zvimapushi zvake zvekuti gumbo munhu anenge achipfeka musava nemazigumbo vaya saka dzimwe nguva saizi futi yebhutsu munhu anoishaya obva anoti maybe achipfeka size 11 unotenga bhutsu size 9 masendros aya zopedzera gumbo rakurembera nekunzoko akada kusageza futi umwe wacho nemanga rine rakaita white kwesoko vazhinji vacho havazori mafuta vanoti nini if I put cream I go sweat you see so you find kuti havatombopfeki havazori mafuta because vanotaura kuti if I put cream I go sweat too much saka ipapo vanombobhaizawo ipapapo futi vazhinji vacho bhaisa maziguru zvinove asi vekumusha kweda pavanotenga havo correct size kungoti chikutaura chokwadi hasi kunyepa kungozoti vanozoshunyurudza mazamu kana wobatwa kudaiwo pano nechikuita kuti vari kuchina radio from radio 1 to radio 2 vachichuna kudai richakwaturwa zamu kunge zvichadonhedzwa chadambugwa mai mwana hai chirega ndidonhe SISmeli mujoniso mwe munhu pane mukomendi yandaona yanzi kanzi kumotako icover up so ndaida ngotaura kuti mimi vanhu vekuwest africa vanova moziva kana vachiita cover up yemabhizinesi ndiyo inini munhu andinogara naye handifungi kuti dai ndaiziva kuti ane rimwe basa recover up nofunga vanhu vanondiziva kudiaries vanondiziva personally they know me pamwe ndingadai pamwe nditori mujere oro ndiri kupi ndisipo pano saka don't judge vanhu according nekuti waziva kuti kwanzi vasikana vekuzimbabwe mahure and you want to label munhu wese sehure so ngatisadaro kuuya panapa paplatform kuzwa kuti panapa I am free ndotaura naSISmeli zvandada and I talk naSISmeli even kuWhatsApp so kunona ndiri panapa regedzai kutanga kunyora kuti apo pamota wanyepa SISmeli knows me
most of my diary ane magaraji ekutengesa motikari kwete garage one magaraji akazara mota pano kushopu. Saka musada kuti kwanzi kana muchiziva kuti kune vanhu vanoita cover up. Handifungi kuti munhu anoita cover up you can open a business uchiziva kuti ndiri kuita business rakashata, because ukangona waita shop sismeli munoita shop mozviziva life yako yese yatova pamhene zvokuti whatever you do nebank nemabank cards you are easily traced. Nobatwa nekukasika because of that shop you have. Saka I cannot open a shop tichiziva kuti tiri kuita zvechimbavha or we are covering up. Musati label kuti takarorerwa nemanigeria mushonga kana madrugs musadaro, because you don't know me personally and I don't know you personally. Zimbabwe vasvika aiva kuti you are free to join in the conversation. Yes, free to join in. Zvinakidze in the conversation. Moya mozova kuti washaima burugwa. Mozova kuti washaima burugwa yenyingota wana kunugwa neweti. Kusurana pa. Misema penti line na vanasisi. Panyaya yapwa tikuni tanyepa here. Ngataure chokwa tanyepa here. Panyaya yapwa. Tanyepa here. Nekusatenga nduwe futi nomaona bhudhi vekumusha vakachena kunzo uko akati akurure nduwe yake soza inenge iri apa vana bhudhi tengai manduwemi tengai manduwe nenge yakadambuka sisimeri nduwe nemaburi yasara yangova sefa apa asi kubhawa munhu anenge achizikanwa nekutenga mahenisi. Kune varume chero vamwe vakadzi soche vasagona kutenga nduwe. True. Maranayo but kunopinda mushopu kunotenga nduwe kudaisa kunomurechera vakadzi ndinemo munhu anemborera naye mudhara aigara chiri kandoenda kutauni onditi unditengerawo mabhurugwa undigire akapinda iyo katenga bhurugwa anga zvaimunetsa akafika gone aiwa sokuti amhenu maitobuda achikutenderera pamabhurugwa pekuti arinonge kudai arinobhadha kudai hagoni saka ndakazomutengera mabhurugwa iwa ndomuvigira ndikangopinda mutauni ndomutengera mabhurugwa aya ndomuvigira kuti zvawande nokuti wanga asingagoni kutenga bhurugwa. Vasikana dzidzi yekutenga mabhurugwa nekushandisa mapendi line mostly tikasangana matoilet mumapendi akatsva paakata paakaita black nekuti zimwe nguva hamunyatsoipukuta weti iyoyo mutoilet munosiya weti ichidonhera papendi apa zvadaro pendi rinobva ratsva nechiine weti so akachipa mapendi line I'm sure is about 34 rand for 50 munana chekasi shoprite umu wongovharawo ichivhara ngozi chako nechiine pendi line kuti haijiniwo irese ite musha. Vanenge vakashinga ipapapa kana zviti kwai weti iyoyi vanhu vanondoredza weti mumabhurugwa avo weti dzopanduka pakati apa pamabhurugwa opanduka otsemuka pakati ochinja makala. Murume anda kunopinza rurimi achine zvawataura zvoga tainge achida kuenda kunodonhedza kunotora chibereko nerurimi anti achidya rurimi rwachona rutsemuka kana kuchigona kutsemura bhurugwa weti rurimi ivi zisumela rutsemuki sumela zirimi rutsemuki kokuzoti mururimi rwomunhu nyama sokuti miti vanenge vachida kunakirwa sisimeli ndanga ndangotema pendi ndangoti ndingoitaurawo because vasikana vakawanda is very very rare because ni ndakatozombobvunzwa nemurume wangu kuti sei uchigara uri kuperiod kani every day ndikati why uchiti ndogara ndiri period every day shikanzi every day ndingotingoisa pampa ndikati aiwa harizi pampa inonzi penti liner rinobetsera kuita sei ndakumutsanangurira kuti issue yopenti liner chi iye aitofunga kuti kuisa penti liner munhu anenge ari kuperiod every day you see so umwe ati izvo penti liner haikurudzirwi neministry of health because inokonzesa kenza saka vanotenga zvinhu zvine kenza kunyepa sani ndakambozvinzwa hangu kuti penti liner inokurudzira kenza ndofunga tingadai tatova nadzo kenza dzacho kubva pandakapinda muSouth Africa ndikaona murungu akandidzidzisa kuma 2005 uko ndingadai nanhasi sati ndakuti ndinayo because panobuda ngaweti panobuda mafluids paya wakadilakisa uri pamba usapfekako bhurugwa racho imbofurika kufugwa nemhepo usapfeka bhurugwa rauri pamba pabereka kufugwa nemhepo usapfeka bhurugwa always imbojaira kugara usina bhurugwa so
Yeah, because varipo vamwe vanoti vanhu vechikadzi vagara vanosina vanotongobuda mafluids. Obvious mukadzi wese unomabuda, but aripo vamwe vakanyanyisa kuti akabvisa pendi so unoti muti maenda unoweta vayadhakwa jambo kurovai unotoona pendi remunhu rakatonyorova. Saka munhu akadai so unotonzi akamweya utoti kupe. So at least kana uine pen liner tsvina yese yaya mvura dzese dziya dzinongonodonhera papendi liner. So izvo kuzoti kwanzi anokonzera cancer. Handisati ndakambozvinzwa. Handisati. Asi iwe unogara usina bhurugwa. Akukupisa tereko nina handitorina chero nehembe yacho handina ndatosunga ndangu. Aiwa akukupisa. Tuone. Ai Mrs. Melly. Tuone kuti hauna usinyembera here kana kana munogara usina bhurugwa guys uchifugwa nemhepo kuti bhurugwa ugara nema-South Africans SIS MELLY. Half of my friends avapfeke mapendi. Avatombopfeki pendi remukati riya vanotongopfeka jeans. Zvaitondishamisa kuti muri muclub paya uroti maenda kupati kungodai oti achomi nyaka kuruta uhlaruta akazvangu usina pendi hanzi mina nyinjalo ngihamba nyinjalo. So ndopa ndakatonoti zvinotonakidzawo naye mumwe musi wakatongoshanyirwawo masikati bambo vakadzokawo vachida chavadzoka hapasina chibibibi makutongoti tata munhu otodzokera wakutoenda unogeza futi. Saka kugara usina bhurugwa bho futi baba. Asi panya kugara usina bhurugwa pachina vakadzi vanenge voda kuti vachigara vachidlawo ndorani nokuti mhepo inogara ichipinda ungasaka kugara chingoti pese nokuti mhepo kainogara yakangozopinda mudumbu. But azvizi zvemazuva ese kasengekonone heat wave SIS MELLY kupfeka hembe chakotongone zvinhu. SIS MELLY hamuna wandi muri mumba. Handina. Ndakambona umwe achiti kwandizvoni ndorani mazvano hanzi vanhu vakawanda vashaidyere nekuti inoita kuti ukurumidze kuneta. Hanzi kunodyiwa unonzi chi hameno comment section kana varipo vanoziva. Hanzi unonzi chiko mushonga wacho ndakangamwa zita ndatozvikangamwa but mucomment section vanogona kuzvitaura. Vakushandisa umwe unenge ndolani but haisi ndolani because vaita inoita kuti ukurumidze kuneta here kuita sese amene. Hey, atuda zenakawo masikana. Zvinodzidziswa pano anyway. Kwai ndolani haichabvumidzwi guys unokurumidza kuneta kune vachiri kuda zvekusexual zvekujandukwa pamubhedha. Kwanzi kune yaveko inuwani yoziva. Chichitokera izita. Ngavaitaure mucomment section vanoiziva ndakanga mwati inonzi chi. Yeah, hapakaipa. Kwai munhu shama hembe. Pane munati kwanzi mufandichiita something mufandichimuoro watamena kana uri iyo but harisi riro zita racho but pane munhu aitonditsuura ndichiti ndoda kutsvaga ndorani hanondingosura akati aiwa haichaitwi ongogara uchingosura ongoita sezviri dogi inenge yawandisa SIS MELLY. Hamuzoti dogi kwanyanyoita stereku kunonyanyoshama stereku. But akuzodzokera ndikunenge elastic here kutatamuka kuchidzoka. Kunotatamuka uchidzoka but zvomboda panenge mine gepu paya wombokavhiridzana nandolani vameno vamwe vari kuti kwanzi mufandichimuka here hameno wanguri wabvirirwa kunyorwa. Saka ndofunga ndiwo wakareplace ndolani here mati vanhu vanenge vainayo information asi havadi kutaura. Information vanenge vanayo. Hey, pakanaka. Waisakukola. Thank you very much kola Ndinongowana. Okay, SIS MELLY moswela bo. Alright, sharp. Guys, mashuwaka kola anodzidzisa mamu wakachitaura kubva pakutanga chapachinda achidai akazosvika pakusvika pavarume chaiko vekuzimu varume vekwavo tikatozoti aiwa nevekwenyuwo bhutsuwo vanopfekawo zvitokovo pamakumbo avowo akati aiwa vekumusha kweduwo haidzi dzee dzakatonuna zvakasangana kirimu chaiko
kuti roroni yewhite kuti sweat kuti ayellow zviro zvakangomikisa zvikadaro. Noti vese though, noti vese, asi ukavawana vazhinji especially vanoita zvekuvakavakava unoone vanopedza achibva kwaza kunovaka vanopedza taundi yese vakapfeka mazovhorosi ava nemazigambusa aya mai mwana maoko akachenuruka kuti awaitai vachimbeya mutaundi vakadaro no havonyewa zvino mai mwana kana chuwa chiri dzinongoti zvakaoma ndozoti kudiko hanzi kusura kutenda baba kusura kutenda baba kuti maita basa iyo baba vanzwa kuti vajore hanzi please aid right iyo baba vanzwa kuti vajoreka wakutenda wo vanzwa kuti vajove kuti ukaona vakaita bonde vakasati chijova hapana bonde vanenge vanyatso kuita kana ukanyatso kushandigwa chakuchepo kunyatso kupinzwa pakrawa pasowe rako wega vanojova baba kujova chakuti vachijova woza kuti vachingopedza kujova kana zvokutaudzwa vadi vanobva kuti pidi kuvata hope ngono naimi sei sex chivatisa kudaro vanhu vanobva vavata kuti chaflat imhaka ichivatisa kola halo SIS MELLY muri sei? Ndiri right semba. Ndiri bo zvangu inini ndiri bo nhasi muri kubata nyaya iri bo chaizvo nokupisa ukoko. Aiwa nhasi maigona. Inini ndingori nezvishoma zvokungotaurawo both kuvarume nekuvakadzi. SIS MELLY vanhu ngavadzidze kukwesha mazino kugeza mukanwa. Vazhinji vanogona kukwesha mazino but chinhu chinonhuhwa pamukanwa rurimi munhu ngaapinze tooth brush mukanwa umo achikwesha rurimi runobva chileya chewhite chaicha ronyatsosara rapinki zvakanaka. Umwe munhu kuti apa vanhu ivavo vasingade kukwesha mukanwa ivavo mataurisiro avanoita mumateksi umo mumatreni umo mumabhazi umo please vanhu ngavakweshe mukanwa. Number 2 SIS MELLY kushevha hapwa ngadzishevhwe veduwe tapotawo veduwe. Kana usina mari I know kuti kune vamwe vaye vanoti vane problem yekuti akutonhuhwa muhapwa make even if akashevha nditi anokwanisa kuuza lemon nesoda kuti anokwesha muhapwa make nelemon nesoda. Batai manozi torai manozi muhapwa lemon nesoda. Yeah, mokwesha muhapwa imomomo zvinobetsera kuti musaite that bad smell. Even paunozoisa roloni yako hauzobudi that smell. Roloni ya inozoshanda chaizvo because there are other people vanosweta zvokuti roloni inokurirwa. Saka ukashandisa zvinhu izvozvo then obva waisa hako roloni yako pamusoro hauchatinhuhwiri. Then panhirikini kumubhurugwa aya vana baba vedu iyoyo problem iyoyo iri kunyanya kuvarume uko. Varume ngavadzidze kukwesha. Ende varume vakazviudza nhema kuti havanhuhwe. Varume mirai ndikudze kana muri mucomment section. Varume munonhuhwa. Ndimi vanhu vanonhuhwa manje. Ukaita 2 days varume ngavadzidze kuchinja mapenti. Penti haritwe naro 2 days. Because vanongonoweta handiti voya vopfeka penti iroro. Ende vamwe vachona vanoenda vonora nevakadzuku ongozvipukuta moza zvuma like especially vaye vanenge vachiita zvokukecha vaye ongopukuta and then obva atoita sei obva atopfeka penti rake akuya oita 2 days naro penti iroro hazvibudi zvakanaka. So guys, shevhai muhapwa ngamushevhwe, mubhurugwa ngamushevhwe, choya icho ngachibviswe. Ende vanhu farirai kugeza, gezai veduwe, kugeza chako chaiko ndomumvura uine sipo yako, whether igreen bar, it's not about kuti uri kugeza nesipo yakaita sei. Chiripo imvura nesipo, chero kageza nesefi unochena. Taneta nokunhuhwirwa veduwe. Ende vanhu dzidzai kuchinja. Vakadzi vanofanira kuziva kuti chinhu chinonzi bra chinochinjwa every day. Maskin tight akati kuuyaya unomeka sure kuti wachinja skin tight, wawacha skin tight. Umwe munhu anopfeka skin tight musi weMonday to Monday, skin tight iyoyo ichingopfekwa.
kupedzisira munhu ane kamwe kasmell kamwe andizivisi smell kana makambosangana nevanhu vakadaro vokuti unonyatsoona kuti munhu akageza akachena uyu but ane smell iri kubuda paari kwete yemuviri. Pane vanhu vanonhuhwa muviri natural handiti zvezvokunzanzi anorwara anoti chi pamwe pacho unoyatsonza kuti iyi aweti idzi dzaweti dzasangana idzi munhu uyu akageza but iweti iri kunhuhwa paari iya iweti yasangana iyi handiti mukuona yane zuro neyanhasi yasanganiswa nei skin tight iyaya yane 2 days iri pamuviri. So guys ngatigezei right mira chibvunzo kuna vachidlo usaenda gara ipapo vachidodo tino kuchingamidzai vakamirira vanhurume nhasi fambai nebhoratiwe masimberesesime mutisei ini hao ndiri nyaya yangu panye varume ikutara sister wabvawa dzidzei vakadzika dzidzei kutengera varume zvekugeresa anere ini ndiri yamwe ndapindira sisi inini ndabata chisendera message kune ex yangu nemudzimai wenyu saka mazodii me auye ataure zvainendika handikwanisa kuona ndamusindira message kune ex yangu njimutika ndoya kuzona mwana se handika iyo ndabata ipapo saka handikwanisa kuexplaina iye anofuka kuti pandogara ndichitaura naye okay ngavauya apo mainitiwe me ndikuenda noadenza ramai madaro me itwe izvo zvimaivatsama kudai kuti waisa message kuna ex but mukadzi anenge achida kudzwawo guys kudambudzana namai andori mwana haungoisi message just like that because akazvibata rozvifunga nerong concept even if usina bed vamwe vakadzi sisimeli vanogona kunge vasingatodi kuti murume wachona atotaura neex yake. So pari is two way. Kopa mwana vamwe havanei nazvo sisimeli vamwe vanotokudza kuti zvonisi ndezvekoko zvakatopera ende kana atori mwana wekumitiswa kuti mukadzi aripo uyu ndiye mukadzi mukuru ipapo panotonetsa pakaipa panotonetsa. Yes, that's mukwaza kuti ndirambe ndiripoka aina anotora mwana wechikoro anodzoka mai manje like 10 minutes anenge adzoka gaititaura muri papo gaitifanzana nechisi saka makatsamuwa izvozve sisimere mukukwanisa kurama ndiripo here anodzoka mai manje rambai muripo ndati saka mumba makatotsamwa here izvozvo mati saka vakatsamwa here mumba izvozvo atobuda notika nditosvika kuti akadzoka iwo ndegega anorova here hama haro yake ane mashumba anorwadza wanotaura but imimi woko dei makamamudza ndokumboda kuti ndibvunze mai ava pamusoro pemwana airamba I try my best. I try my best. Mwana wangu ane 16 years anogara na America. Ane 16 years andika. But haadi kuti nditaure nemwana mwana. Ko mwana ane 16 years kana yanjwa titengerei mwana phone mutaure nemwana direct. Zvinonesa sisimere. I try my best. I try everything. Zvinonesa sisimere. Mwana anokwanisa kuuya pamba andika anokwanisa kwandogara ininika but mwana akadzoka namai vachonaka amai vachona vanovhunza kuti kumba kwawo izvo zvakamira sei wanga uchinzi chichi maona saka in other words mukadzi mudiki anotoita pissed off because mwana akauya mukuru ada unoziva kuti munorarama sei kumba kwenyu no muzasisimere toti mwana utauya like a weekend
akadzokera ka anzwa anobvunzwa inini ndivana 4 ndivana 4 andika my first born ane 24 years kuita ane 22 years kuita wandi kutaura uye ane 15 years kuita mudikwa ane 9 years andika pazviitika sisipereka fanenge third born wangu andika anogara namai vake andika achigara namai vake akauya ka anodzokera ka anobvunza zvizvavo zvakamira sei obva ataura fanike musavana sisimereka vakasangana vana anotaura mwana iyeye anogara namai vake anotaura kuti anzi anobvume kuvhura firiji peji mari firiji ane mwana angatora kana apple kana kuti fruit saka ini miraikola saka ini otherwise mukuti mukadzi wenyu ari evil waneti mari ini otherwise mukuti mukadzi wenyu ari evil kaini no it's not like that is it you know like that mwana kubvura mviri chikatora apple mukadzi wenyu no sisimeri murasika one thing murasisimeri ka mwana ndikutaura nezvake ka handigare naye hamugari naye asi akayamamba kwenyu mukadzi wenyu anoratidza kuti mwana tore firiji apple mufiriji saka mukadzi wenyu akaipa no akaipa pake akaipa moyo kana usaratidza mwana wenyu kuvhura firiji adle apple chairo but inini pamare chikafu andika nii pamare chikafu andika ewe chero mchupa kuti mwana kana wewe wakodza kudla apple mati chero mchupa mare chikafu kana wewe wakodza kasha kuzumudzura apple chitade apple nokuti unomba mare chikafu noti kumba kwangu kumba kwanogara mwana kwamai vake mai vake vanoratidza mwana wavo kuti avhuredza chidla apple mai vemwana hauso vanenge vachimadima apple wacho vanenge vachimadima apple wacho mai vemwana panoratidza mwana wokudla apple vari madini ameninini vakauya ka asingo vanogona handiti vakuya mamani because nei guys mai vemwana vakaratidza mwana wokudla apple vanenge vachimadima apple pane nyaya apa inyaya yekuti iri kungotangirwayo padumbu but patori nenyaya chaichai handiti because mwana angarambi imi mungarambidze mwana ndiani mai vangarambidze mwana kuti avhure firiji atore apple of the things amen imi hanzvadzimi nemadzakirwo amakaita nhasi ayaita papo saka muchagona kunyatsolambasta makadzaka kudai kulambasa muroika muchiri kulambasa munogona kudla bota bota ndodya makadzaka kudai mesesisimeri ininika matauriro angu muruva ndakadhawa naudhakwe ndasona adaro ndangosona adaro right voice racho rutange munhu akaparara ndinasonadaro sisimeli hello mirai nditaura last point anangaida kutaura ndodzika zvangu musarina ava muchisolvha nyaya dzavo dzemarriage yava alright okay my last point ndeyevanhu vaiva vanogara muma one room vaivai vakaroorana
kuti vedu ngatiwachewo machira mashitsi ngatiwachei machira. Unopinda mumba memunhu chinyatsonzwa kuti mumba muno muri kunhuhwa munhu. Kungovhura dhoo kudai so mumba munenge muchinhuhwa munhu. Unototango uchaverenga maraunds akarohwa ipapo kuti panapa panenge pakarohwa 10 rounds manhuwira achona ari kuita. Saka kana uri munhu anogara mu one room, let's be smart guys. Kana uchiziva kuti une murume wako muri kugara 2 days 3 days wowacha mashitsi. 2 days 3 days wowacha mashitsi because mumba pane mumwe kuti kana ukazopiwa mvura ainwike nemweya unenge uchibuda mumba imomo. Mawindows chavo vanhu hatigoni kuvhura mawindows. So guys, sama ine musati kuvadze tete tichitoda kushanya kudzimba dzenyu but hakushanyiki because unosvika mumba mwekuti dhori chingonzi pindai wotopinda paya kungonodai watambirwa nababa naamai mweya wevanhu uri kunhuhwa imomo. Saka ndati mweya vanhu vanga vachipedzana mumba. Vanhu vanga vachitonambasana zvavo ende zvinonetsa kuti uzotsiura munhu kuti umuudze zvinhu izvozvozvo. Saka guys, pane zvimwe zvinhu zvokutiwo patete tichitotara paFacebook apakapa. Itaiwo muchikopa because zvakaoma kuti ndizokudza kuti uri kunhuhwa mukanwa kana kuti shaenda unogeza uri kunhuhwa weti. Zvinhu zvakaoma especially uri munhu mukuru. Kana kuti kumba kwako handichauyi ndikauya unopedzera ngoti ukasvika pamba pemunhu chero panze pachipisa sei unongoti ngatigare hedu panapa ngatichagei mubvuri motenderera yadhese muchitsvaga mubvuri uchiavoida kunhuhwirwa neumba mevanhu. So sister now ubada ipapo imimi vakadzi mimi no problem munowanzo blame varume stereka ndika ko imimi mutadza kutengere mutadza kutengera varume venyu kana sipo yogezesa kana chimwe chinhu chokutika sipo inenge iripo angati sipo inenge iripo pachikwadzi handinasi handigesi anozozviona mangwana ungamudi apa ane chena ari kunhuhwa apa ane chena makumbo. No, Sis Melly, I'm not rude, but I'm trying to give respect and Semuno Churuma. Kana Muruma, Muruma, Alume Musu, and can now get Alume. Imi varume mimi musadotara zvinhu zvamusingazivi imi baba imi chero mukanzanza ulume handiti munenge mine magirlfriends 20 kunzoko kutouya ende kazhinji kachona zvenyu Mrs. Melly ini ndakambo ex-husband wangu statement riri kutaurwa nababa ava handiti inini ndo zvandaimunza kuti auve ukasageza nasa ulume hauite sei but akazotopedzera kuya chinhuhwa aiwa akapedzera kutoya chinhuhwa munhukadzi achipinda mumba daisonyatsonga kuti ya baba vari kubva kunoisa vatonhingirikina vari kutobva unoshandira munhu pakuzouya vane uchapa hwakadaro. Hello. Aiwa because munhu mozoti anenge ane kamweko kuda kukushotesa kuti shamwari chero iwo ukandinyima kuna anogona kundipa chero ndisina kugeza antimaona saka hazvitomboshandi zvaizviya munhu ingova smart ingogeza chete munhu ingogeza mvura smartness nokuti tsvina ite 10 off very besides kuti zvoni kupanana kana usapanana zvinhu zvakangooma kuti haugoni kuisa musoro mugumbezi because kune mumwe munhu ari kunhuhwa mugumbezi because tiri kushaya blanket rimwe cheteka ndoti inini ndoda kumbofuga ndikufugawo musoro wangu musoro hauisike mugumbezi uri kunhuhwa hazvina kidzi just geza munhu sipo nemvura ndo zvazvakaisirwa iwewe murume mukuru shuwa ndudzeti neeji yenyu iwe moda kuudzirwa waramba uchiudzirwa unzi geza iwe uri murume mukuru
hauzvizivi. Ende vazhinji vachona varume vari muno, especially muno muSouth Africa, SIS MELLY, vazhinji vacho madhaka boy, magardener, mabuilders, vanoita basa riri heavy, vanosweta too much, vanoshandira pazuva. Wona munhu achiuya achiti ndakaneta achipinda mugumbezi akadaro. And then on the other side, asi wotamweyo kuzobata kuvarume ngatimboendawo timbotiwo 10 minutes kuvakadzi nemiwo vakadziwo umwe uchinawo kunawo vakadzi kuti umwe uchina unozodiwo sori yenyu tichatsika mukadzi nemi vakawanda asi igazvimbobalanza anomaona tisa kuti vari marume unoona mainhiya zamu rinenge rakasvika uku riri patapata maivana zamu mutauni imomo bhugubhu harina kuiswa bra zamu sei uchipisa kudai so zasiyana nakanai vanenge vane mazama madiki sesi kudai une zamu rakakura kudai so hati unoisa bra tenga bra rinokwana zamu rako hati pamunoti aya musiya macleavage kuda mune matenga akaita madiki ere mabra akati size diki bijana kuti ribate ribva rasiya katumburisa kubva mamasindidzira kudai mamasindidzira kuti asakwana kuse mukati mebra asare pasha apa kuti varume vagona hando zvamunoita tengai mabra anokwana hatika mobata zamu renyu mukufamba variko vakadzi vanotofamba karembedza zamu tukamuona mutaurika uno wakuti bodo koita vanenge vakabereka zvivana vaya vakadzi vanofamba nezvivana zviya memwana handisi kuti ndendakatina mungaichiva kunhu wamukaka haugari navo pakombiwe vanhu vaya mukaka tauro iri ndikumusha kwedu vakadzi vanochesa matauro vazhinji vachesa matauro ka anogobata mwana kudai ose zvipibho toenda tauro riyani watinenge rachinja kala manje handiona chimwana chino mukaka waya kudai zviti handisivi asi ipo panyaya yezama makudambaezobvunza ini kune vakadzi vakashandisa pai chero ukapinda mukombi chero pai guys unongoriburisere kuti nto chero pai guys zamuriya because utoona chero mukombi usorokandwa pashe sengakuchakati vanhu vanotosiya rakarembera pashe rakadai so handiona mwana asikaza achoguta kukakudhara achitotamba kukako zamuriya rangotosiwa zvinguva riri pashe rakadai zamuriya riri pashe ramurayo mai vari bhizi kutaura nepawinda pachitenga mabhanana tizvo here guys kana kuti handisi kuzivawo inini zvinhu zvachinja handiti nemakore atamana tichasiya here vanenge vakarembera pasha pamaimana tichiti kwaino tisi kuyamwisa tichiyamusa mwana kudai sounogona kutora chinhu wokafa kudai mwana uya mwataka ukakafa kusamurisawo nepine vanhu handizvo ipapo ndipapo zveshuwa SIS MELLY hutsvina ihwohwo hwokuti unongoburitsa nokuti waburitsa zamu mwana ayamwa aguta wakurisiya rakadaro remember achadzoka achiyamwa futi which means kuti wakuramba uchingoyamwisa mwana tsvina because kwangu hakuna noise I think ndekwakola kune noise kuri zi kunongu hakuna noise ndikutoinzwawo chero inini handina anything chiri on ndakatogara pasofa and I'm not even making any movement. Mina ndimbobvisa ndachitodoka ndegari kudzosekana mudzimai wenyawi SIS MELLY ausvika mondiudza nokudzosa because pamwe ndo panenge pane noise muchiri kuinzwa here anmona muri kuinzwa mukaka ichidonha guys mukaka wanongo chidonha mukaka chadonhera ndawagara naye mukombi uchidonha mukaka kuchibuda do apa mwana unotamba zvakachikala kwakumbo mudenga zamu riri pashi maidora zvimwe zvinoita zvinoda kuti tikwanise tiningirire tizvidzore tega ani hutsvina ihwohwo watetichiita iyo nyaya yapwaitongotaura iti ndangoti hedi vari marume nekuvakadzi iriko nyaya yapwai kuvakadzi unoona mukadzi ade kuzara choyamuhapwau kuzara choyamuhapwau uchiya kuti zviri kufamba sei anomaona kuita kuchitisi chebvudzi kudai chimutumba chebvudzi maimwana chinenge chirimo handizi kuti ifeshoni here kana kuti chii handizivi kuchengeta rakadaro rolo rinenge kaisa zvishuwawo kukadzanisa kuishuwa but rolo pamusoro pebvudzi repai hazvibude hazvinyasobuda hanzi yesi ichiripo so ingobvepi kusira tina kana any gadget isu hanzi kuna noise alright mira ndibvise tione tichiramba ndingo kutosa right one iripo here noise ichiripo here noise ndasara ndoga ichiripo ichiripo here
noise because that's ndega manje hapasina saka kola ndimangwane noise anoona guys shave apa masingi mazivana muzati wax yekunowakusa munhu unoita kana 80 rand 80 rand kana unotenga wega wax cream yayi haimbodhuri wotenga wax cream yako handika muchigamba kune imwe inoita 2 something yakadai so wongoisa pastove yomelt handikotenga kastick kacho nakadai handika wongonamira kudai so wotenga iro bandage ravo riya rewhite riyachibepa chiya wonamira kudai wongoti kwachu handiona zvinongokurwadza ipapo anomaona but zvichibva madzimai ngatizamei kubvisa nhingikiri vhudzi remuhapwa ichi ani muri kuona ngatizamei kuti patofamba tibvise vhudzi remuhapwa ichi nokuti chokwadi chokwadi mwari anogona kunyara kutaura kudzimba kuti vhudzi ramai mwana ende kazhinji ukaona gaizi munhu aine vhudzi rakazara umu handika chiimajinai imini kuti kuna Esther kune wakamira sei kuna Esther kune wakamira sei ukaona vhudzi reumu richigona kuzidai kuna Esther kunenge rakazara sei rinenge rakatokureva kuti rakatozara handisika rakatozara vanhukadzi pati chikwesha ende vanhukadzi isusuka vanhukadzi potai muchitarisa maprivate parts enyu ziva private part yako upono uchigeza uchidongorera paunoiwakisa paya uchidongorera kuti yakamirawo sei andimona potai uchitarisa kuti yakamira sei akuna kuti hautozivi kana hautozivi chero musanota chibundu kana musanota chinhu chisingahwisiki hautozivi kuti chagara chiripo chinenge ndagara ndinacho ichi zvinenge zvinomao gara uchiziva kuti kuzasi kwangu kamira kwakadai sezvo tinokurudzira kuti zivai mapatsi evarume venyu pati yemurume wako unoibata kudai animukona uchipenengura kudai uchiona kuita kuti unyatsoona kuti apa pane mhopo apa pane chii apa pane chii kuita kuti musi antika wakanzwa kana taita accident apwanyiwa unogona kunomuidentify kana neichi chikasara kuti hawangu ndomuziva nechimhopo chiri apa animaona saka zivai ichi varume venyu even pakati pemagara apa pakana vakageza paya vhurai muchitarisa mabhethima akanenge aripo muchiziva zvinokubatsira mangwani vhura uchiziva nemiwo varume muchivhuravhura vakadzi andika muchiziva kuti zvakamira sei koita timu revakadzi andika rekuti rinomuka makuseni ronyatsozvimukira zvarina 9 iro ramuka na 9 timu iro rero kai dzimba dzakabatana dzekumalocation imwe iri panapa imwe anomaona achimuka makuseni night dress rake andimaona otonomira muripo here mai tafadzwa uyai pawaya vakamira pawaya paya mazana nemabhoneti ari mumusora iwo mabhoneti ndakamuona kupinda mutaundi guys makaiona fashion nemabhoneti akupinda mutaundi makaiona bhoneti mutaundi masikati ndakatogeza kachena musoro mune makamaona mafashion iwayo bhoneti aya zvokana riri bhoneti tongotsire rinani pulling socks musoro mai mwana votomira padingapo uyai kuna mai John mambakazowa kusvika nyaya dzototama kusvika na 12 akamira pajurawo nepulling socks musoro mako achicha mazina ana kukweshwa Esther naugezwa vakamira pajurawo apa vari kuita makuwa kana iri one room kuSouth Africa kunoko ibhaketi rewaitika rinenge richivata mumba antimaona bhaketi rinenge richivata mumba neweti yaro saka vanhu vawaita usiku baba vawaita mai vawaita usiku mubhaketi imomo ririmo rozotegwa kuma4 kana baba vachidzoka kuma5 mai ndopakuta kumhanya dano rogesa baba vacho wana mupimbira uchipenya zvachichongozogwa mafuta mupimbira uyu mukadzi akamira pawindi apa pawaya apa ndizvo here bho here guys mabhoneti anotonga mutaundi munhu wesere bhoneti mutaundi amodzi zviri kufamba sei anomaona ndosaka mutoona mashopu akafanana naspa vana food lovers vaya haupindi wakapfeka gauni chero chigara padhuze panext door food lovers upinde mushopu mumavapfa gauni vanokuudza kuti night dzokera rodhisa anomaona apa usiku hwese unenge wakatoshandigwa nakaba usiku hwese mai mwana uri kungonhuwa wakangomira padhoo apa mai mwana bhurugwa riyera wakanga wakapfeka nezuro riya wamuka naro nhasi bhurugwa riro ndiroro anomaona madzimai munoziva kuti bhurugwa rino uchigeza manheru mudzimai wega anofanira kugeza manheru uchimuka makusere paya uchipedza kuklina mumba mako uchipedza kugeza handiti manheru uchinorara usati warara you must bath gezai musati marara handimaona ndoteme kuti unovata usina bhurugwa paya uchipindwa nemhepo handi uchazofurwa nemhepo manheru paya handimaona ndotime yachona iyoyo uchasokucho chipedza kugeza wata uchinwa fresh handika kana usina une mwana mucheche paya hauna roloni mari kutenga roloni kana kuti hauna imbi baby powder Johnson & Johnson anoshandisa yaya handika wakagerawo pa
fa wodira baby powder yawaita inonwira chokuti chero usiku kana muchibata paya baby powder yako inonwira chokuti ine kasendi kakaningirira kakanaka stereki madzimai ati murikuwa hatinozovati varume tichingozisiya oshora mukadzi anomaona kune vakadzi vakati generation system chemuno chokuisa mabhurugwa muwashing basket nokumucha kweduko kuti bhurugwa wacho tinenge chitogwa tichipinda muwashing basket chitogwa kusvikira raita mazara ononikwa kachita line kuri keshedu pamwe pamunogara kusira zvino South Africa mboka munogara kune mastatements panze kune mamwe mamukuku iri panze iwo uri main house ako asi kune mamwe vanogara paya dzipo kupanze uko anomaona dzobva dzanyikwa mabhurugwa kubva kukona kuti vanyatso kuona ekumist price aya anomaona yakandikwa color black red meruni blue green chida obvanzi line kudai so unozati pendi mwacha basket inonwa umwe ndiye mtikana kunowacha pendi za kuvasanganisa madishitawo nependi mwashing machine amene kuti ndizvere washing machine bhurugwa nemadishitawos zvonosotana imo mukati momo anomaona hanzi nashero nemasokoma even stay soft or comfort mwapo zorozora kudai anomaona pen kana wapedza kuwaridza mubhedha woisa powder kana usina spray yebhedhini murikuona masimple recipes powder yaya spray kana unopinda munenge muchinowirira anomaona kana kuti mbamukoti munhu ukatora even cobra yaya kana uine headboard hanti unoshandisa malavender spray kana macobra mamwe aya unospray kana ukanoita kunoklina nazvo kunovira kudai munenge muchitonowirira unenge chitonowirira mufunge globe riya rimudenga iyi andika kana papa makuseni pepa wapedza klinamba mako andika waridzima globe andi perfume yako kunova nemaperfume anonwira perfume yako unospraya paglobe papa kudai so makuseni uinda zvako handichazolaita laita kuma6 paunodzoka uchilaita laita yakudai so mumba munenge munonwirira kuti mumba munonwirira handi mushore ngativei smart madzimai kugeza kubata nsirikwenzi yako kudai ukadai so sirikwenzi yako kudai so unoona kuti buda black kudai munhukadzi gezai kana uchigeza kaisi tinogeza kuseri kwenzeve uko tinogeza kuseri kwenzeve andimanzwa zviri nani oti kushata woti kusageza zviri nani ushate asi uchinzika vanogeza kugeza kusikudzora mafuta kaisi kugeza kutopinda chako uchitamba nemvura uchigeza urimo uchinakirwa neshawa mazana nemapisira kukutaura ukapinda mushawa hamutodi kubudika uchikwesha zvako urimo pakati pezvigumwe apa uchikwesha zvemakumbo ezvikumbo vhara mvura uchikwesha uchisa sipo uchikwesha uchimeka shoti sipo yese paunogeza shawa paya yabva yayerera kwete kupukuta sipo uchiseri pamuviri ningikiri uchipukuta nesipo pamuviri hakusiko kugeza handi muzvua madzimai ngatigezei kwete timurere rekuti mashisiwa yakachitagwa andi anopedza 2 months aripo 2 months shiti kusvika pakunhuwa ndakambokudzai ndikati imi vechidikini kana muchiziva madhetsi enyu ari kunoona nemadhetsi ekutamba mutambo kuti mutambo kumba kwedu mutambo nesemandi newednesday nefriday nesunday ndo madhetsi enyu mutambo pamwe mumbojambiranichi mukapinda mumr price home andika kana kuti mupepo home mune matowels mahombe aya atinomondera kumabeach aya mumausa kana kuti mahotels mahombe waita tenga matowel ako aya 2 kana 3 musi unotenga 1 musi unotenga 1 mutambo uri kune mandi paunopedza kwadza mubhedha wako kuti tauro rako riya wotora pamusoro pemashitsi ako paya pebedshit paya woisa zitauro andika moitirana zvinhu zvenyu pamusoro petauro musaitira pashiti straight moita pamusoro petauro paya zvinhu zvenyu kuita kuti zvinenge zvichiteukateuka zvesvo zvinotokera patauro anomaona ndopazvinoteukira then imi chako kungozomuka uchitora tauro reraka uchinwa chitauro rako uchinika panze mashitsi ako anoramba akachena anoramba ari fresh haumbohwika mweya kayakaya mweya woya hauunzwi anomaona ukuti pane mutambo wako uchitambiwa anomaona munotenga matauro mutenge matauro 3-4 matauro anomaona even pamubhedha apa mitambo yayanenge mitambo yenyu handi unowana imba yese matishu unoona akazara uchiboma kana muchitambwa wrestling aimwana maroho ematishu anopera kana 4 one night machitambwa tisine matishu munopinda imo mwana Mr. Akamenzi munotetengesa munoti kuna zvitauro kuna mwancheka zvitauro izvo zvakadai ina hangu ndine masaidasana vane masaidasana mutizati tinotofamba netumatauro tototenga tumazindi kechifundo totoikumenge kechifundo asi ukapinda Akamenzi itwo tutu tinotengeswa tiri 4
kana 6 tinenge tokaripiwa kudai tuma akamenzi tokaripiwa kuti tudiki kudai toiswa rekeni tinenge tiri 4 kana 6 handimaona wototenga entwachipa futi wotenga ndo zvamunopukuta nazvizvi haikona zvekushandisa matishu kupedza matishu evana ekutoireti muchiita basa rekupukuta nematishu kupedza usiku hwese vamwe mozoita kana kafoka kana ka5 matishu aya kana kupera memwana muchiwodza pakunoti unoflasha mutelevhizheni utongo chabhlokisa toileti nematishu handimazvona tengai zvitauro zvenyuzvi less cost uchichiwacha kuseni ukachimuka unochiwacha chitauro chako unonika pachichopfugwa nemhepo kuchiita kuti majames ayadi abude handimaona kudaro naiwo mabhurugwa futi even muchiti mabhurugwa musanika pashi everyday asi one day upanenge zati payadi ndindega adambodzwa pawaya kudai ombopiswa nezuva omborowa nezuva it's healthy kuvura zuva riya rouraya kuti kuti mabacteria handimaona anenge aripo antimukuzvidza iwo majivhete enyaya kana makamfuta usarega riripo kupedza mwedzi kuti dhaku 2 months riripo 3 months chivhete chimwe asati asvibai unotanga kumirira kuona kuti tangira ta brown kana black kuti kuzoti chivhete rangu rasviba ani majivhete aya angaita achibviswa muchiwacha muchibvisa muchiwacha chiro kaita 1 pair kana ichiwachiwa vanhu ambozvioni kuti 1 pair unotanga kupinda nemwana ari smart kudai wopinda kudai wona ari smart anditi wopinda kudai wona ari smart anditi ichi ndataura ichi chekuti munhu vanopukutisa ichi munopukutisa ichi kana vapedza kupukutana handiti kana vapedza kuita papaya mai ndio vanopukuta baba ndio vanotanga kupukuta babaka vozozvipukuta handitizvo chapedza kushanda chapukuta kaichi choi pasi pepilo cho pasi pepilo chinoisa pasi pepilo chomirira pasi round chizotoka pasi pepilo paya guys pilo yaicharova mwedzi iripo zvidhende zveshe zvichingoswa pakasi pepilo zvichingo pilo unopesera wakuwa mweya wasingazoti kumweya uyu wabva nekupi hanimona kunza kuti mweya iyi yabva nekupi chiri kungoitwa wase pilo ichotsamika usiku hwose usiku kuma 12 mutsana futi wopamba choisa kuti pasi pilo wozomutsana kuma 3 uchimutsa hanimona vachingodaro pasi pepilo chiripo madzimai izvi hazviiswi pasi pepilo izvi hazviiswe pasi pepilo handitika tora chidhende chako ichiwane paunochiisa pokuti unozostora uchishandisa usakande pasi pepilo handiti musakande pasi pepilo ende vana mai kana une murume wako unoziva kuti hautrasti murume wako anongobuda achifamba uya handika achibva kuweekend vakupai tip madzimai achibva kuweekend paya andanenge aida friday dzoka sunday handi auya achigeza kune vamwe varume vachapa zvazvita kuti haagezi anouya naye akadaro idonhuwa imwe mukadzi unoona batai chinhu ichi pasi pepilo chisina kugezwa ende handi kutaura zvinhu 1 night mabva kuita animona mabva kuita wapedza kushandisa pasi pepilo mochitora futi kuma 11 second round kai moitazve uchidzosera paya uchitora kuma 3 uchidzosera paya uzochitora kuma 6 uchidzosera paya animaona azvizodi kudaro azviodi kudaro achiuya murume nemusi wemande makuseni paya tora chinhu ichi chipe nengure uvhure unouya ukapiwa siki yezvi ine pane nyaya yakamboya pana paisiki yainzi kuti siki yezvimaruva yaunouya uchipiwa nekuti nyaya yekuti hauna kutarisa chete kuti yauya yakamira zvakanaka here penengura uchiongora uchitarisa kuti haina here chayauya nacho chakabatirira because inouya ine masiki emakwande kana kuya yakatsamga mai mwana yakati hauzvioni nenyaya yekuti majera imboitigwa iwo mulaiti machiwa madzimai musangoitigwa murimo imboitigwa iwo mulaiti makalaita makana mune maflight lights mamalights enyanzi machiko maring light imboita maring light muchiona muchinyatsa kuonana kudai makatasana kudai imboitira iwo zvinhu zvacho murimo muchiona mai mwana ndokupuwa screen wakawanda anenge ichitouya yakatotsemuka yakatodambuka haazvioni nokuti zvinenge zvichiitikwa murimo everyday hana nguva kuchiongorora chinhu ichi anongochida chete kana kuchida asi mwe uchitarisa hana chibata uchivhuravhura nepasi paya mabhura pachitarisa kudaiso handika koita vakadzi nevarume vari kutaurwa mucomment section vanomera mafudzi pakati pemagaro pesa pakuzara fudzi kudai zvichidai shefa ari mafudzi aya anonhuwa iwaya imagine waenda kutoilet nemwana kuita manyuka handika waita kudai vamwe hamuzonyatsa kupukutaka handitika vamwe vanonyatsa kupukutawo zvasarirawo nemistake anoona masifudzi aya anenge ari kumasure uchichengeta aya zvichingonamira mai mwana zvichingonamira shefa ari mafudzi aya choya chiri kumagaro chiya muchisevhe
kuchisheva kusari kwakachena uko nokuti vamwe ninge angatori but it's from the family nokuti family yese inenge yakatovene vanhu vanenge vane magarano yanenge ane bvudzi animaona vamwe vanoita mabvudzi apa family yose animaona saka itai muchidi ko kana yakatsamuka irwadze masitokozo chero achirwadziwa murume andiwo wanga wakayimirira arikuda kuzama kukavha ngepuka abva kakwaabva uko aziva tori kupenga handiti vakadzi vakawanda munonyaradzwa nebhulambi vakadzi vakawanda munonyaradzwa nebhulambi murume aita zviuru chakarumba kunoura uko akauya achida chikufadzafadza nadhina chikubata-bata wakutosekerera wachitobvunza kuti wanga uripi uchitodi kuona handika wakutoitwawo chiro even chirwadza anotoshingirira kuzada kunyaradza chimoto chekuti wanga uripi weekend hereditary ndizvozvo munhu anenge azara zvifamily izvi anomaona saka inoti obviously ivo ndakagwadza kuti ngakapane zvine izvi zvimakreks zvichiro zvironda zvodogwadza but achida kukavha apo nyaya dzake anoshingirira achigwadziwa memwana ari pamusoro pako ikapo kana kuti wakakwira mamuchitora yamakuita mazana umenontopi achingoshunyira inotsvika zvinakuna izvo hapana anomaona ari kugwadziwa nemakerekani asi anoda kuvhara kanyaya dzake anoda kuvhara nyaya dzake antimazviona saka madzimai vanhu ngadzidzegeza nzara dzedu idzi tinocheka ndichika hatichiudzi vanhu kuti chengetai nzara dzakadai kana dzakadai nemunhu choisi yake handichika inini hangu handizoda hangu dzakanyanya kudai dziya dzandoona dzichiko masomudzidzi kuti munhu anenge achikwenya akadai iyi nzara ndo inenge ichikwenya akadai rakadai memwana nokuti kuti ufunge kuti Esther uchanogiswa sei pakaipa memwana nokuti uchagara uine china handimaona uchagara uine china kune vamwe kuti munoshona anozozvona mwe musi because maoko asizosvika chikutaka kusvika inzara but kune vaya vanofanira kuita manails handika I think just keeping them size way yakanaka yekuti you can do everything atimaona kuti unokwanisa kuita everything I think izvozvo chingoriwo chibholatu anomaona akazonyakura kudai kana uku chekudai so unenge uchingoparwa nenzara kugeza amen zvinenge chichamba sei ndakazoona umwe achidya nemagloves achiti akada kuti anodya kudai umasinzara ndo anotanga uno zvinyatsokuita inini hangu like personally hazvinyatsokunditira handimaona hazvinyatsokunditira nokuti unochida kunyatsogeza guys unochida tukatopinda tanga kutonyatsokwesha uchidi hanzi iyi misoro iyi mabraids nevhu nyarara zvako panyaya yemabraids mabraids anonhuwa munoziziva nemawifi because everyday nongo chingosspray chingongana zvinosvika pakunhuwa handimaona saka mabraids enyu kana kuti mawifi ishampoo musoro muchigeza even bvudzi rako rishampoo do not stay 3 months wakarukwa mabraids aya uchingosunga ropisireta saga mai mwana kuita chimopu chakaoma kudai chisaga chichingoye musoro handimaona kuita chimopu chakadai chimai mwana chichingoye musoro handimaona chichingoye musoro saka munhu anoti achidi achibvisawo achishambuwa muchidini handimaona muchishambuwa zvataugwa zverurimizvo asi ndofunga kuti pamweya yekunhuwa mumuromo inini kuzvandofunga mweya unenge uchibva mukati it's a smell that comes from within chinozobuda nekumuromo so ndopai panonzi you must watch what you eat handika eat more of pineapples because mweya uyu uri mukati handika madzimai dzidzai kuita sometimes time yekuti munosuka system yenye mudumbu hauna kwauri kuenda nhasi uri pamba the whole day handika tora something chekuti unomwa kana fresh milk yacho cheusa salt mukati kana fresh milk nomwana manitsoni umbosuka kusystem even varume colony ya imbosukai hanomana kungojaidza kungoti mudumbu mako mumbobuda tsvina yese yaibude because kune vamwe ne mudumbu makaoma vanoita constipation vaya hanomana kuti haaende kutoilet zviri isi mweya waya unenge uri mukati yonobuda unopiswa kunobuda nekumuromo kwanzi kudya isiti yote tina kudziita kuseudza ndi muri kungodya stew zvotakata kuseudza takati dyai hande munongoti kwaiwa kuzvinongodyiwa ingodlai munhu zvamunoda asi nangu nongozati zvinhu zvekutanga kudlai zvakataka manje izvi isi chitanga kutokuresa singazigaisi kana chinye pataura chokwadi chikura maikwambiwe nembiri dzekuti vanodla zvinhu zvevanhu isi takatanga kutozvioma manje tokurawo kuti zvaveko zvinwiwa zvakaindozvizuta vanhu zvinona isi chero chemubhaibheri changu chanozvikuta vanhu nedlai hanambozviwa
saka titi zvinodliwa here kuti hazvidliwi ina handisi imoita zviri kuitirai kumba kwenyu idlai kana zvichifarigwa kumba kwenyu muchifarira kusukana nekudla ingodlana nai anoona ingodlana nai zvangoenda une choice yemunhuwo as an individual kuti woda kudla munhu here kana kuti kuda kuti kudla kuya pakangoipa guys paya pakudla paya munoziva kukongoita mentality pfungwa dzangofunga kuti saka chinhu chandokunzi ndidle chindipfugame ndichidla izvozvi pamwe changa chiri kuna John kana kuna Mary zvinongokustopoga kuti udle zvinongokustopoga kuti udye anoona hanzi tenga inonzi Mr. Alba Mr. Alba inoshanda inokusuka zvokudaro anoona kune vakadzi vanoita kuvaviwa kusasukwa tikutaura kuti pachitatu chepadhairi kune vakadzi vanovaviwa kusasukwa kuti hagoni kugara akati anoita kunge achafugura dress dai achikwenya kudai handimaona kuchivava kuzasi kudai zvokuti anogokwenya zvokukwenya pane ndakambogara newe musikana aindishandira so aiita zviproblem ekuvaviwa saka mumwe musi ndakamira pawindo ndakatomira pawindo ndakataza kudai so ari panze aisokutsvaira panze andi akati kudai akati saka ndakati kuti asiri kubayiwa neweti kwanokubayiwa neweti anhu akamereka panze kopinda mukati ndona akadai akati saka hana munhu wakaona hana kuna ndakamira pawindo ndakapesera kufugura dress akadai atanga kutokwenya kudai so anoona akakwenya anoona akakwenya akamhanya ndakabva ndaita curious kuti chigo chikuitika apa zvinofamba sei vapinda chimhanya kudai so ndobva ndapinda mubathing room ndobva ndatevera nganomira pabathing room ravo anoona ndikaona mvura digo ndofamba mubhaketi akutogeza anoona saka zvakatinetsa kuti kuchi chikuitika ndakafunga dzangu dzakakutofunga zvinhu zvisiri izvo anoona kati kuchi chikuitika ndobva ndandizakati andima muchitei panzapo ini ndakatofunga mweya wese tandiziva kuti pane zvikuitika anoona ndikati ko andipanzapa manga muchitei anoona ndopakazondobudira pasina kuti ndovaviwa ndodai anoona iyo yamunoti yeast infection inoita ndisingazoti zite a form of STI here kana kuti chii handizivi asi kune vakadzi vanovaviwa kudaro kazhinji vakadzi vanovaviwa kudaro maboyfriends enyu kuti vakadzi varume venyu vanenge vachibata-bata kumusoko vanonotapura kuuya kukupai muchivaviwa handimaona iye havaviwi murume iwe ndo uchivaviwa handimaona paplane yogata andiziva anozogwa paplane yogati apple cider vinegar woikanda mumvura inodziya uchigeza nayo kusasuka asi uchiita izvozvo seek medical attention uchiita izvozvo seek medical attention unopiwa zvinhu zvinouraya utachiona kubva mukati animazviona nokuti iye murume ndianenge anotora kuuya uchikupa iwe uchivaviwa iye achingonotora chita chechikupa iwe uchingovaviwa hazvinenge zvisiri fair hanzi inopedza here apple cider vinegar kuti inongoiza inoita kungoiza like kuvava inopedza here flutter like toda vanhu zvinhu zvinenge zvine first hand I believe kuti munhu kuenda kunikiri kuenda kwadoctor ndobva ndokwanisa kuwana knowledge yakakwana amen handisi anoona saka madzimai smarting ati idzo nzara dzedu idzi ticheke nzara vane shoti nzara ngatichekei nzara dzedu idzi iyoyo thrush iyoyo hanzi no yeast infections and STI because inonzi thrush alright kwa inonzi thrush hanzi kwa it's a common offer it's a common samunhu tsapfa kutovaviwa nacho hanzi yeast infection sometimes it's cause of change of hormones okay ndaitofunga kuti pamwe zvigwere zvazvo zvinenge zvapuwa vanhu okay hanzi change of hormones umakati yeast infection inokodzera kupfeka mapendi manyoro uye ati zvindakwenya futi zvinovava kune vakadzi kuti unogona kunonga zvindakwenya zviri pamberi apa zvindakwenya zvana bhutilandi zviya zviri pamberi apa nenyaya yekuti hagezi chinhu chachinyatsogezwa nemazvo torai nguva kugeza zvinhu zvimaester zvinhu zvikaisa ndo national treasure yenyu hanomurikunzwa ester wako ari pari makumbo uyu ndo national treasure yako take time to bath national treasure uchinyasoigeza zvakanaka utengogeza zvokumhanya kumupendoroko paester mupendoroko uchinyatsokugeza zvakanaka uchigeza amene panyaya yekugeza pamwe vanogeza zvakasiyana pamwe vanoti kunogeza vanhu vamwe vanoti vanogeza nesipo mumwe vanoti wagezi nesipo amene zvangu iri chese yako but ndofunga kuti hakudi kuisa zvana sipo handimaona hakudi kuita zvana sipo handimaona and sometimes sugar diabetes mesa kati ne diet chayo anokona kuti kupanana maideas
hanzi shuga inogona kusvita handika kana chikafu chaunodya chaiko chaiko hanzi asi kana chikaramba zvichivava see a doctor anokuudza hesi ifadzi kwanzi iona doctor kana uona kwaramba uchivariwa kusasuko anomaona then toenda pamanyaya yekuti yekupesisira handika yemafibroids. Nyaya dzemafibroids dzinowanikwa muvanhukadzi. Mafibroids ikakunama guys unogona kunge munhu ane nhumbu kura dumbu kudai nekutoita kutorutsa kuti avasimudze munhu ane nhumbu iyi ari mafibroids. I don't know comment section guys if you know how to avoid mafibroids. Nyorai comment section vamwe vadzidze kana kuti how to treat mafibroids beside operation yekunodambugwa uchinobviswa mafibroids aya. How best can people treat these fibroids? Nokuti ndo vamwe vanishungurudza vanhu ivavo kana wasvika patime yekuenda kumenstruation paya unobuda heavy bleeding maclothes mai mwana zvokuti unoshaya nekuti ko zviri kufamba sei unoshaya kuti zviri kufamba sei mai mwana pa 3 days 4 days unenge wagwawa kwazvo ukanogara patoilet kudai sekuti unotango kugomera munhu mai mwana achibuda ari maclothes aya anenge ari mafibroids anenge achikonzera seizvozvo. Anomaona vanozivawo ndongozosiya ndakadaro vanozi asi every day nchete tumashort videos nanchikanda tokukipa iyi kana vanoda kukomenda pa personal life moenda kunokomenda kumaruzu tumavideos ndongo topic so nokoti tauri imosana mchipedzisa anomaona shiudzana maideas maresources chivasira chete chakanaka handika hanzi visa kushandisa public toilet ipapo mesini ndakavaudza pano nyaya public toilet kujimuko vanoiziva nyaya yangu ndakukoniwa kuweta ndaita nonzi urine what infection ndakatidza kuweta ndofunga 3 good hours mai mwana ndikajamba ndikati kudai chabuda weti ndikavhura ndikaya ndikati weti ichiramba kubuda ndakazomutenga nonzi kwa mai ndakazopiwa nonzi mauripas here ndinonzi chia vino mapiritsi kuti weti yaibude ndao apa imagine unongobva ujimuka wapedza 2 liter inganyaenda ujimu ndomeka chandopedza 2 liter because the whole day sometimes ndikunuzomwa mvura ndine kuti apa ichingozara mudunduru mai mwana kuti ngochisunga blood ichingozara apa haisi kubuda doctor akati public toilet yekujimuko dzinenge dzawo idzodzo dzinenge chitonge dzakachena kudaro unotodyira moka but pamasitsi apa ufunga panenge pane mainfection anenge aripo urinary tract infection ndakaita antimaona so hakuna magetsi saka tizonodzoka nelife kana magetsi auya saka pamapublic toilets guys chero wowasei weti marenge kumbaraya marengi ini ndinoisunga guys handipoti ndingatoshanda sekondari ndichotera kuseri kwebhasi handipindi public toilet handiti chero dzemunana nzi handipindi matoilet aya handibati kubva pandakangoita chigwere ichocho ka1 chete ndakadza that way handiti handibati ndanditi ndichotoprefera kuenda pachisango. Roslyn wakutsika mugadheni medu muya manje kwai by making healthy lifestyle choices such as maintaining a healthy weight right rega tinde pa healthy weight akutaura now when it comes to weight my sister Roslyn antika pari trick kune vanhu vari very fit but very fat vari chubby and fit kujimuko variko chekuti zvanoita iwawo zviti uri slender kuti slender chita kutambura iko kachijamba kachikwira kachidzika kachikwira kachidzika kune vamwe vanhu vane bonzo rakatodaro kudhara rakasimba kudaro iwo unonyatsa kuziva ini nangu ndizofarira gaulo guys handisi nodya strek ndodya zvidiki zvishoma handiona asi ndofarira kudya asi kujimu wandiona everyday ndaimuka mafeni makarira kuenda kujimu but body rangu quite smelly, they cannot be avoided. Is the way of bodies deal with the estrogen. Black women are susceptible to them, but white women also get them. Hanumukona bonzo is marijuana guys. This is not bonzo. Gym every day. I see them dish for stimba jam. Gym every day. I see them dish stimba jam. Almona. So jimejina bonzo le munuria guys. Kwaita munhu ari slim mumokuti haende kana kujimu anodya chigombo chisadza kudai asi haasimbi chero zvikaita sei anenge achingori slim. Hanzi kune inonzi BMI SIS MELLY kufuda doesn't mean kuti it's an healthy weight. Okay, no tabvumirana manje kana wakudaro tabvumirana because pane pekuti showa munhu anotofuta asi ari healthy asi bhonzo rake rakanda ndozviona zvikadzi zviri kujimu garo rakaanza kuumbiwa nesquat kudai kuti munhu anorowa squat zvitsapfu izvi zvakaanza kuumbiwa
asi chiri chidhafu. Auya let's yo saka ndikona ichi fana izi ndisire chicken panikiri ile to musa sabrai pana musa shima shomo ngofana bela nechibike izvo magetse dano kunzazuka atodzoka munhu asikuchega nimbotanga bika first because ndikasitanga ndabika ndizogara pana pa 3 hours moisa bhemu racho kwanzi maijima muchidya saka blessing pane pangarika kudya unoziva kuti blessing uchipa kujimu unozonzara sei unoziva kuti uchipa kujimu konzara inokumenya mai mwana uri kuona nhasi ndandakagara pana paka do you know kuti I only drank this kubva makuseni protein shake inosura yakatondigutisa ngeya ndokungomwa mazamu ndozodya dinner half 6 that's it ndomungozomwa mvura ndoona kana chiti ndova ndifanira chikafu ka handidi chikafu chakawanda blessing ndogona ngoti chinyobho ndodai time futi anoona kadika shoma nchikodaro zvichova zvino zvanekitodya izvo zvaamsonanisoje just number 1 yes Charlotte handimaona just number 1 but then chinangotsenga chete asi zvotokufutisa izvo zviyazvo mukabvunzai anti ava kuti sadza rodyiwa pano maranjezi rakaita sei kasipede kade vanhu havadi sadza pano baba vanhu havafariri sadza panodyiwa kasipede kesadza kudai kasipede munomba tobika nekapoto keblek kare tobika rokwana vanhu ava navadi aiwa shumburesi anti havasi vanobika mikikiri baba varipo vauya kubva kubasa manje anachiti good afternoon vanobikirwa nenabikirwa naanti mona saka zvinondo zvinoita kapresi kuti sanitizer ungazofambe naye pese pese anoona taidzifamba nadzo nguva yecovid iko zvina kuchina covid saka hatiyafambe nadzo pese pese inenge usina sanitizer wedi woita sei amwana wozodi saka but you're maintaining your style, meaning to eat right. And you have to eat really right. Mashisha ya green salad haya, mchitlawewa ya lettuce, mchichoro ma brown basa auda kutoka chisungana kish. Chikafuchiri yetu mutana china kigezi. Hachina chikafuchiri yetu. Mashisha ya mas brown rice haya, ichinu nyama ndio nchungo itlako. Yakarosta yo nchungo itlako nyama masaya yakaboiliwa guys. Mkama chlefe tia masaya yakaboiliwa. Hano chudanza fried hey guys bekone unochinzi chikako antimaona unochinzi big protein ka ichikako bekone mukaka unochinzi mwako lo fat guys but unochisoda chimwe chikafu chimwe chachi unaona unochida chimwe chikafu chimwe chachi unaona saka magetsa nzawo yari kaini nekunobika kuti kuzodzoka ku life asinza naye msaka anogisa nzeve dzenyu dzikasasuko hanomuzati wakadzimwe nzeve 4 tweeds kuda tweeds dzikasasuko unaona tweeds kwera tweeds kusasuko amashona unyazozigesa zvakanaka nzeve dzakatoti dzisaita tsvina inozonamira anomaona because dzikaita tsvina inonamira haibisi dzofanira kugara dzichitsvedzerwawo zvakanaka andimuri kunzwa anzi mutogara nekabhika diki tichatodaro kuti ai but nyaya ndikuavoid ndangozvidza tichiti I avoid public toilet muchikoni anoona right hanzi na life with fads ndichipewo following yenyu unoita nezvei naye fads unoita nezvei life with fads what do you do vanhu vachitoda kufollowa toda kuziva kuti unoita nezvei tosvika ukationa uchitoka zvinyadzi tobva tatopusa katosvika vakationa hazvisi kuenderana unomboita nezvei naye fads kandapedza kubika uita nezvei naye fads kamira tifadza dai ndindi esara chidaira fadzi ndimuziranda nezvei timufollowe andika hanzi ndokungirawo following yenyu chibikira ide timuzozoka manza imwana wangu ataura padai guys tibatsana late